Fly Media TV is the first online TV in Zimbabwe kuisa machief pa media. Zvakatanga sei izvozvi as we speak tinongoti tiri pa lowest because ndine store room yakazara matripods akafa, ndine makamera ari mumacard box akafa, ndichiita basa risina mari, asi pfungwa iri yekuti we want to export one girl out of the country, maybe Scout anomuona Tilda Moyo. Philanthropy mangani aitwa na Tilda Moyo iwewo, vanhu vavakirwa dzimba, vanhu vareizirwa mari na Tilda Moyo ari pa Star FM. Ladies and gentlemen, we are back again on yet another interesting episode, and this time we've got a veteran broadcaster, we've got a journalist, we've got a musician, and I'm told also, since my music producer Achiwanzo Shanda behind the scenes, I'm told he's actually a music producer as well. We've got Mukoma Sylvester Taurai Tapumanei. Welcome, Mukoma. Thank you so much, Ziwanai Innocent. Govea. Yes. What do you say? Ne vanofanira kusiya Govea. Vatoti ndiremere muZimbabwe muno. Govea. Tutoshamisika vanhu vasingade kukupa mari pa EcoCash. Ndingade pa mari pa EcoCash. Nditorealize izvezvo kuti munonzi Taurai. Ndasingazivi kuti munezita rinonzi Taurai futhi. Alright. Ne vabereki vedu vaifarira kuti Ziwanai Innocent. Vaipiwa rechishona nerechirungu. Ndo zvandakaitwawo izvozvo. Unfortunately chandakakwanisa ngovhunza bedzi ndechekuti makandipira zita rekuti Sylvester nditaura nababa, but rekuti Taurai handina mbobvira ndambovhunza, and handinawo ndakazombovhunza. Now that my parents are not here with me, I don't have anyone else to tell me kuti Taurai zvinorevei. I guess now that you are talking about that, I think it means in a way, in life, people will talk about you, whether it's in bad state, whether vanongokufarira, vanongotsvaga kungoda kukuwanzira kana kuita sei. Saka vabereki vanogara vataura prophetically kuti taurai zvenyu. Already believe vabereki vedu futi vanga ine kakushandisa vana ezimhinduro dzavanopa kuvanhu. Maita handite mwana mukomana chitaurai kamuone kwandaenda neupenyu, but right now I think mamubereki ezvinozvi munopa vana mazita sei, maivapa sei venyu mazita? Mwanangu mukomana mukuru anonzi Darlington. I just loved that name, Darlington. And anonzi middle name takaitawo zvakaita ana baba vedu anonzi Darlington Munyaradzi handitika. And then the girl anongori nezita rechirungu rechishona chete anongonzi Anesu. You can add anything before or after. Mwari Anesu. Yes. Samba mayarutsa here zvekudaro. Aiwa, ini tatoma ancestors guys. Mazita teguru. Pamwe uri mwana wangu kaziko. Zvinodaro hapo kuti ndiri mudiki ndakagara nemi tinchitoti vadzimu vedu svikai henyu. Isati zosvikirwa mai tosvika. Yes, aiwa, otherwise welcome. I think my first born is now 32. My first born. Yeah, he is now chatochibaba chekuti ndikatoshaya malights ndotomudza kuti malights emustudio apera basa, mamicrophone angu asiri right. And he supports me. He's in United Kingdom. Vanangu vese vari United Kingdom. So Munyaradzi is 31. Anesu atokura is 23 now. And then the youngest anozonzi Sly. Ndiye anezita rababa Sly Tinotenda. Alright. Coming from a Christian background, kataza Munyaradzi Tinotenda. Anesu tinenge tiine zvatinotarisirawo kuna Mwari kuti aiwa tinotenda nepamatisvitsa Mwari. Zvakanga zvisina kudai, asi nekuda kuti muri Mwari ane nyasha. Takanga tisina mazita ezvinezvi taane mazita, ndanzwa uchintroducer. Tanga tisina mbofita kana kusvika kuZBC iko. Asi kaonekwa kuti Mwari makangotinakira tinotenda. Patine chisangana nema-challenges muupenyu tinge chingotaura kuti Mwari Anesu. Matova vatezvara here makuomberwa newakwasha here kana tikumutswa nemuroora? Handisati papa nekuda kuti vana vangu vari kuUK. Ndikutoti pamwe mwana wangu achazondigira muroora murungu asingagone kupfukama achiti kana kuti anogona kundigira mukwasha wokutaura kuti what's a roora? What's a roora? Just buy you a ring and everything is right and then move on. Your dad is greedy. Ndo accent yawe yoyi. Vangapfugamira varume vaye. Vangapfugamira vachiro vagosvo varume varungu. Vakwasha. Vakwasha varungu.
vanogona kuzviita. Cast Coventry did it and it went on well. Now tine mukuwasha anotonzi mukuwasha handitika, saka vanogona kuzviita. Akaenda akanobvisa mombe. That's what I wanted to say, kunoroora, but zvinenge zvisiko kuEnglish culture. But because we are Zimbabweans, there's a lot of things that is embedded in our genes. The fact that whether you are black, white, or whatever color, and you come from Zimbabwe, you end up being, aligned to the trees of the Zimbabwe, Musasa tree and what have you. So you can't run away from it. Vanobva vachikuonai mukomaslai, vanokuonai muri kunganga, kana kuti muri kumatare, kana kuti muri kunana bhindura uko muchifambira nyaya dziri mumaruwa imomo. A lot of people don't know kuti makatombogara kuchando. Yes, ndakaenda kuchando. Kuchando, udauzva ndakaenda sei? No? Tichazosvika pakuziva kuti makaenda sei. Ndakagara kuUK. Makagara kwenguva yakareba sei? Ndakagara kwenguva yakareba. I went 2000 and then came back 2010, then went back again 2015. And then came back again and then went back again 2021. Yes. So makakwanisa kwanawo mapepa ekweya. Uri kutaura nemuBritish. Actually you should have introduced me that you have got a foreigner and your broadcast is international because you're speaking to a British citizen. Ladies and gentlemen, mukomaslai fail for the bait. Ndada kuti vagara vangotiudza kuti I'm a British citizen. No, that ladies and gentlemen, today I've got a British citizen panapa. But chinhu chamunoda nacho here chamunoita hold deal mwanobva hapa mumakura samaroots enyu semuZimbabwe. Andinamboarasa. I've got a dual citizenship. Dai ndakaarasa, I would have renounced the Zimbabwean citizenship. But I'm Zimbabwean through and through. Mapepa, they don't define who I am. But it's an opportunity which I got to, after having stayed in United Kingdom for a long time. You are allowed, if you live there as a law-abiding citizen, you are allowed at some point to apply for naturalization. And when you do that, you go through the process. And when you go through the process, then they grant you the citizenship. They start by giving you an indefinite leave to remain in United Kingdom. After that, they will then give you, then you are allowed to naturalize. So I did that with all my children. We are British citizens, but it's not something to brag about or to. That is why we actually don't know about it. Mukutotudza panapa. Pamwe ndikada ndakatofamba chinyenga nazvo kuti ongonzi ndiri muBritish ndiende soka. Zotambe neni hachi ndotaura naTony Blair ndakazoita sei. Talking of Tony Blair, it reminds me when I was studying media ndiri kuUK. I remember writing a letter to Tony Blair. Time yaakati Zimbabwe is a time bomb. Ndikabva ndati yautaura kuti kudiko. Vanamunyorera tsamba akati aiwa tsamba yako yasvika asi concentrate nechikoro zvinoita zvemwana wechikoro. So muchitaura nawo kuti pamaitstudy media kuUK. Let us start from here. Rwendo rwenyu rwakatangira here pamakastudya media kuUK? Rwendo rwenyu rwakatangira papi? Rwendo rwangu rwakatangira pakuti I have always wanted to be a journalist. So ndichipedza form 4 handinatsobuda zvakanaka nguva iyoyo, but ndaive nepassion yekuti ndite journalist. Saka ndakatomboenda inonzi Midlands College iri kuKwekwe. Just after finishing form 4 ndikatanga kutoita baby steps towards journalism. Ndikaita ipapo mari yakanga isingakwani. Saka ndakatanga kuita inonzi T-line shorthand as part of a course ye media studies, because kare kwakusina madictaphone, these gadgets that we now use to go and record, kana uri journalist wekuprint kana kuti chichi handiti kana chaunokwanisa kunge uchirecord. Saka taidzidzira inonzi shorthand. Runyoro runoshandiswa nemasecretary matypist kudhara kusati kwaane zvekurekodha izvi. Uyewo waifanira kuti uri journalist unenge uchinyora tumanotsi uchiita sei, unenge uchingoscribbla uchingodai uchingoita tumaline twaunenge uchiita so. Asi kana ndikazoona munhu akaita shorthand yainzi T-line shorthand. Actually I have a certificate on that one. Ndopa ndakatangira zvemedia studies ipapo, upenyu ndobva wazongovhiringika. Ndovasiyana zvinobva ndamboita zvakawanda pakati pese apa. Then somehow spiritually ndiri mudhila nchienda kuSouth Africa up and down nchiita time yakafa ana Nyagumbo yakanesa nyaya dzemakristida yaya
ini ndaifamba necresida time iyo makore api su takaberekwa nesu 1995 96 thereabouts ndine 2 years ngone 2 years baba yes saka uri mwana wangu zvesho mudiki chaizvo saka ndaitofamba necresida mazuva iwayo cresida mota mazuva iwayo so something just hit me and just said bvunza munin'ina wangu anonzi Colin Njanji is late now, he's dear soul, rest in peace. Ndakangoti kuZBC havasi kutora madrivers here zvinzo rototora izvozvo aishanda kuZBC aishanda kuZBC aitoshanda wanga ari painter aita gardening chichiwati ikoko bvangu vatotora ndobva tatongobuda ndobva tatenda tese makuseni acho vatosvika kuZBC ndikaona chief transport officer then was called Mr. Muzangaza ndobva vatoita vatopinda ndobva vati zvimwe zvauna zvochinda pa driver's license ndikandati ndine 5 O levels zvikanzi ndimona watinoda haumbogara kuno kutransport prophetically ndobva ndati zvakanaka vatapinda paya ndobva tapinda basa vanatodrive drive wana superman ndowanzira ana Ruben Barwe anani tichienda kumastories tichitonoita mastories ndiri drive asina media studies mikana yanga yakawandere mazuva aya because ndikuedza kufunga izvezvi machanse kuti ndinongobvunzawo kuti kana kuti kudelta kutorwawo here vanhu vanotsvaira ndovandatonzi vari kutorwa ndotosvika ndotona basa mikana yanga yakawandere nguva iyo zvekudai mazuva ayo yanga yakawanda asi kuti upasvike pakaoma inini handizive chakanditaurisa kudaro but ndine dzimwe nguva hangu mweya paanombondishandisa chokwadi pamberi paMwari yes pane Mwari anotaura zigu uri mukristiwo pane nguva dzokuti Mwari anotaura newe 1-on-1 dziya dzine dzinobhadharirwa vanhu kuti ndinoda kuti 1-on-1 Mwari anotaura 1-on-1 mutori vaviri. Now when I look back now that you asked that question, I realized it was in God's plan for me to be a media personality and a practitioner, you can say that again. So ndasvika ikoko handina kugara kwakabva ndichitori kutransport iko kwakabva kwabuda mavacancies ndati gari I think a year or 2 years pakabuda mavacancies ekunzi tiri kuda malicensing inspector vane ma5 O levels vanofamba vachinyora malicense mudzimba eradio netelevision but ainoviga matv paye ndimi vanhu vacho vataifanira kunge ndinotsvaka chaitopara mhosva kapa maitopara mhosva ende vana vaibva vaudzwa kunzi usataure kuti tinechi saka isi taibva tadzidziswa kuti kana wasvika ungosikotaura kuti mukatoti akabuda here nezuro uchibvunza mwana but neizvi muZimbabwe tichitange tichiwandirana kuitange tichiita hide and seek kutange macitizens asiri kuziva kuti unofanira kubhadhara mutero weTV at the same time ndakana kana kumota munhu anofamba achingohwanda achidini iwo mainspector acho achitange vari kuhwandirana No, I think paripo patinofunga kuti tiri kudyirwa isu tisiri kudyirwa. You remember even people don't want to buy Bibles but they want to go to church. They want to be given those Bibles. It's there, it's in us. We want things for free. Ndo zvinongoitika izvozvo. Asi unoda kuzotarisa manje kuti iwo uri mumedia ezvinezvi. This microphone that we have, it's not less than 250 pounds. This one costs $700. Iri one. 500 pounds. And it was on. So when you look at an institution like the Zimbabwe Broadcasting Corporation, how many microphones do they have? Quite a lot. And you want news every day. How many cameras do they have? Every province, they have their correspondent who works for ZBC. And muno ukatarisa radio stations aripo kuti mangani. Iyo TV yacho pari kutoma programs mangani. You are a broadcaster, you know it's not easy to fill up content on any television station. Hence even CNN, they repeat their programs because it's not easy to do programs. It takes quite a lot and a lot of resources, and in television it's very expensive. So by it's a token of appreciation to the Zimbabwe Broadcasting Corporation to be able to pay a license so that they can continue to buy proper microphones and cameras and also overhead costs that includes salaries and also maybe equip the licensing officers to go around collecting those licensing. It's very important that as citizens we do that. Probably at that time, since I was young, I don't know. But at this time, we have got more competitive options. Like ndokwanisa kuona pa phone is more really different. Kana kuona SABC or mama channels. Because of programming, it might not be interesting enough for them to pay. But at that time, was it worth it?
kubhadhara inonzi license at that time. Before and after, it's worth it. We are supposed to support our own things so that we don't rely on donors. If we rely on donors, they will end up telling us what to say on national television. These are the people that we have mandated. This is a public broadcaster. We have mandated them to go around looking for news for us, not for international audience, for starters. Now that we are in a global village, fine, it will get there. But for starters, they are doing it for us. And do you know, if you run around yourself as Zigo Enterprises, you harness news, do you know that for people to believe you, they will still ask you to Zabuda Erepa ZBC? Because they know they are the mother, parent broadcaster in Zimbabwe. Even bandakambenda kugokwe ku deep kwachireya chaiko vanangosvika muri ZBC here. And it was on. So that name alone, riri mutsinga dzedu ndo center of information, a vehicle for information. Government programs, we hear them on ZBC. ZBC is there to clarify rumors that we make as maybe content creators and what have you. Hence the reason why people ask kuti zvabuda here paZBC kuti kune vana vakanyura kubudiriro. And nokuti vanofungidzira kuti social media inomanufacture zvinhu asi ZBC confirm. They will confirm. Handina kuenda kulicensing kuya tatakamirira zvimudhudhudhu. Ndatoenda tatochinjwa zvinhu zvangu zvese tamirira tinonzi zvimudhudhudhu zvakashota, imimi zvenyu zvichauya zvimudhudhudhu izvozvo. Saka zviri kuuya kudaro, mweya uya akanditi inini enda kuZBC, akanditi siyana nazvo zvekudzidzira nhingirikini zvimudhudhudhu. Vamwe vaidzidzira ndakagara ndakavati ndichadzidzira nechangu kana chinge chauya. But handina kuzopedza probation yekulicensing. Kwakabva kwabuda imwe vacant yaidiwa trainee technical operators sound. Trainee technical operators sound. Kana turi kuchechi ndo munhu wamune muchiti ari kuita mafedha sound engineer handiti mazvona. So zvabuda izvozvo ndakaingwa nevanhu veku HR. Ndikavati inini no handisi kuda kunoita sound. Ndoda kuita cameraman. That's my desire. Saka nemunhu no zvakafanana ilevel rimwe chete. Ndikati haiwa risi level rimwe chete, inini ndo zvandoda zvechi. Zvikanzi you know what, kuti uzorecognizwa kubva uchitransfer kunoitwa zvemakamera, kana uri sound man you are recognized better. Abva handiconvinza manje. Nofunga mweya waya wanga waita se wamugara. Handina kupedza probation ndobva ndaenda kupi? Ndobva ndaenda kunhingirikini kunoitwa trainee technical operator sound engineer kuMbare Studios. Ndo matangira akazoitawo jeni andakazopedzera ndazorecorda music. Vana Mbira Dzenharira, vana Mushawa Parara Mbira group, vese vakabreaka marecord sales. Those two albums dzandakaita se dzandakagadzira nda sound engineer kuZBC, equipped by ZBC. So ZBC angatori production house as well. They combine both. There are two things about ZBC, or maybe three things. There is radio, there is a production, there's also the news department, which is separate from the production. So the department that recorded the programmings that we see, tirikuona pane melting pot, tirikuona pane murimi wanhasi, zvinoitwa nedepartment rinonzi production. Saka production ikoko ndokwatakanga tiita se ndokwatakapfuurawo nayako tichingofambawo tazoma sound engineer kwatowo kumbere. Ndaenda ndatraina kuMbare, ndaita ndiri kuMbare ikoko nda technical operator trainee technical operator sound engineer. Ndisati ndatanga kutraina as a trainee technical operator sound, mwanonzi Linet Mawere made a mistake, came to me akaskondipa newspaper, so it was Manika Post. Akati ndoda kuti utranslate uise mushona. Waisa mushona wobva warecorda voice racho, wotora headlines nyaya dziri interesting dzese dzine human interest, wobva waisa pa. Ndoda kunzwa kuti voice rako riri sei, ine chinyararire. Vana kutora paper rano vandaita se vandaita ndobva ndarecorda ndobva ndamupa. Ndobva atora vandanaro kuna Gavure anga ari head radio 4 then. Ndobva asvika zvikanzi munhu uyu ndoda kumushandisa ane voice rakanaka,
because anogona kutranslate English to Shona chichi. Saka ndoda kumushandisa patuma insets twangu twandoda kushandisa kuma provincial newspapers totora ma stories of interest or recorder tobva taita se taisa pachishona tobva taisa paradio. Zvikanzi no, he's a trainee technical operator, hazi journalist too. But kuinda zvikanzi wakauya kuma technical operators ndobva ndabva ndanzi zvikanzi saka ndiita sei, but anogona ndoda kumushandisa handimazvona. Ndobva zvanzi ndinotaura nahead vanonzi Timothy Makon wekuradio 2 because dzadziri housed pasame building kumbari. Ndobva aenda auya kwandiri zvikanzi kuenda usina kundodza kuti uri pa-attachment. Ndikabva ndati no, ndiri kucollege futi, ndiri kustata media Kosa college. Zvikanzi zvikanzi ndatonzwa naboss, saka ndoita sei, ndaida kushandisa what but handikwanisi kushandisa boss uri technical operator. But anyway ndanzi ndotaura nahead vako bvaenda kuna head Timothy Makona. Zvika ndosaka ndakamutora because arustada futi journalism. Saka munhu ari kuita technical operator achitstada journalism anokwanisa kunzwisisana nemaproducers anorekoda maprograms. Tairekoda maprograms Aaron Chundura muchigadzira drama, munhu ari kumusha uchinzwa huku dzichichema achiti svikewo toisa imbwa dzichichema huku dzichi kwere kana mombe dzekudhibhi chino taizviita izvozvo kuZBC ndo zvimwe zvinoitwa na sound engineer wekuradio. Zvokuti paunenge uchinzwa vanhu vari paredhiyo kuti akatibatira mushina vane vaitaura munhu ari paaudio desk achiisa zvese izvozvo maeffects machichi what. So ndiri ikoko I excelled, ndiri ikoko. Uyu Linet adaro manje ndobva abvumirwa naTimothy Makona zvikanzi mushandise. Before I started training yesound yayi I was on radio. Ndakutongopresenta mainsets aya ari kubuda mumanewspaper. Ndokotora manewspaper ane achikandwa paZBC ka Manika Post, kwaye ningirikine rekubhindura neHanda Guardian chichi iwo translate ngotora ma stories ari kunakidza wo recorder uchitranslate uchamushona ubva waisa karika insert ke 5 minutes pa radio. Ndomboumisa ipapa matara nayo kuti pane izwi raitaura kwamuri mweya mutsvene. Ndiri kuona ma-opportunities aya kutori nevanhu vobva vanga vari kuZBC at that time. Vamwe vanga tori nechipo kudarika imimi, vamwe vanga vasina oro vamwewo zvingosiyana zvakadaro. But mukana uyu handifunge wakavhurirwa munhu wese. Chii chamunofunga kuti changa chiri different pamuri chakaita kuti mukana uyu irambe ichinoka padhowo renyu? Was it spiritual oro muri munhu angaine excellence dzangainadzo dzekuti anongooneka kuti pane munhu kuti achifamba kudai unotongoona kuti munhu ari excellent? Let me try giving Mune this opportunity. Nei mekana yaitera imimi. You know, when God locates you, God himself, when he locates you, anokutora uri kumakura. Vanhu vakagara kumboko vachinzi ndo vanozorwa oil. It's about God. When God locates you, you catapult you to United Kingdom, even if you don't want. He does that. And his ways are mysterious. We cannot understand them. But all we can do is to respond positively. Because kata kuzudzoka munyika manje vanoti opportunity knocks once at a man's door. So if your spiritual antennas, they are right. And when God comes calling, it's quick and easy for you to hear the voice of God when he speaks to the inner man. When he speaks to the inner man, when somebody comes to you and tell you kuti Sly atibude ndiperekedze kuchiweshe, even if wanga usina maplan iwayo, but kana inner man wako achikutaurira convincingly, maybe iko kwauri kuendeswa neshamwari yako kuchiweshe ndiko kwauchanosangana nedestiny yako. I didn't want even to go to UK, but friend yangu akanimanikidza ndakazoenda kuendera iye. I didn't want kuenda kunoita sound, but munhu wekuHR akatogara neni pasi kundipa ayo anga asingatofanira kuita izvozvo. Aifanira kungoti application. You know what zvaakauya kuzoita? Akauya kuzotaura ma-applications avhara. Akati sei ndisina kuona application yako? Ndikati I'm not interested. Ndakaendesa application yangu kwavhara. And pandakaenda ku interview yesound, pakane bench ranga rakazara vanhu vanotori neexperience vakatotrainwa kudhara matechnical operator vachida kuendawo kuradio. Asi ndapinda imomo nekuti pandaishanda ndiri driver ndakanga ndisingango
kana ndadriver ndosvika ndopaka mota ndorelaxa siti rangu ndobva ndarara vamwe vachiita maproduction ndaisumudzawo matripods ndaitakura mamicrophone ndaivhunza kuti muri kuita sei. Saka pandakazopinda muinterview ndandatowo nebackground knowledge yekuti zvesound zvinofamba sei, zvokuti tichiitwa interview ipapo my interview took longer than others ende ndakatopinda totora kuti ndovaridziwe basa ka because ndichangobva kutransport hapana zvandoziva ndovaridziwe basa vagera ndakazovaziva taakuto mubasa kuti kuyo atori kutv anoita sound kutv andakamuona kuinterview but ndakabuda kuinterview. Mashanda kuZBC obviously rwendo runofambwa parunozosvika parunozopera rwakapera mune zvakanaka ndakupera mune zvakanaka makasvika zvakanaka pamanzobuda mabudiro andakaita ka ari fun. At first ndakabuda ndega muna 2000 pandakatanga kuenda kuuk. You know why ndakabuda? Ndarekodha music kumbare ndobva ndaenda kune mafriends angu vana Remington Mbeya ndikati gentlemen ndarekodha mbira dzenharira paalbum iroro pane nziyo yemagamba inonzi kuona tinotenda magamba rudo rwavo ngaruremekedzwe. Ndarekodha album iyoyo pamasongs ese ari ipapo ndakaona ine national significance ndikakumbira kuti ndiitirewo music video. Vakomana vaigona kuita nana Rufaro Marunga pasi ndibatsirewo kuita chi vakati ivo vaive chechi ka vakati tiite zvenhingirikinisi. Izvo zvakandirwadza ndo zvinhu zvakazoita kuti nditi kwandakatraina kuKosa College kuti hatisina pamedia studies pedu patelevision production tanga singabate makamera maingoita theory. Saka pandakazomanikidzwa nechamwari yangu kuti uya kuuk ndakati for this reason I will go ndinodzidza ikoko ndistudy kuita television production. Ndomaendera ndakaita se andakaenda first time ndobva ndazodzoka. When I came back ndakauya ndichida kuseta TV kunoku ndobva ndanzi hakuna internet pamafoni. I didn't do my research inside ndauya because communication was very hard then mobile phones anga ari mashoma. Saka ndopa ndakaudzwa kunzi hakunoko hakuna online hatisi kuita smartphone vanhu vangasingaite internet pamafoni kana kuti vanga vasingakwanise kuaccessa maemails taitenda kunonzi kumainternet cafe that time. So pandakadzoka ini ndane pfungwa dzandadzidza ukoko kuti ndikwanisa kuita TV pawebsite pane website mazuva iwayo ndasvika kunoku ndaona hazvisi kuita kwamaibva mawebsite angatopopula. Actually nditori dropout yekuuniversity kuLuton University kwandakanga ndakudzidza website because taiudzwa kunzi kuri kuenda media muchazopedzisira makuita makuuploada mastories pamawebsite then kwakazenge kungoriwo nemanewspaper. Herald yakanga isiri online isiri pawebsite yaingove Herald yekuti inongonyora manewspaper mahard copies. kuLuton kwamukutaura ndokunotambana naKamba ndokunotambana naKamba here. Actually pandandiri kuuk recently I was 5 minutes away from Luton football club stadium. Ndikoko kuLuton ikoko ndokwakambogara even ana NS Chiramba Dare ndokwakambogara iwo bhuru avo Temba amadziva zhinji fitness trainer akambogara kuLuton Superman Ndowanzira honorable Superman Ndowanzira ambogara kuLuton ikoko. So it seems like a lot of prominent people in Zimbabwe, especially post-independence, vazhinji vacho vari prominent vakambogara kudiaspora. Is there something chiri kuUK in particular chinoita build ma-leaders or chino-inspire ma-leadership abilities or chino-stimulate Superman Ndowanzira kuti adzoke kuZimbabwe, but I want to be a political leader, I want to set up a radio station, Anatemba Mliswa, I want to be a politician, I just want to do something. Nei vanhu hobo vanonogara kuchando pavanodzoka kunoku they come and excel. I think tinoenda tinodhonzwa nezvakasiyana-siyana kuenda ikoko. I think Temba Mliswa went through I think something to do with rugby. You can answer on his own behalf. I think anenge aitokocha rugby ikoko. And before asati aenda akatombondikochawo kuBlackpool pananditambira mareserve eBlackpool. Akari fitness trainer weBlackpool Football Club. Time yakazosvika kuChampions chichi semifinals emachampions chichi what angari fitness trainer ikoko. Handizoti akaendawo sei ikoko. But the love of being a Zimbabwean for some of us kana waenda ikoko unowana exposure. Wawana exposure unongoti I want to go back and
be part of the development taking place in my home country, because if we don't do it, no one else will do it for us. If they do it for us, they will do it in their own way, which eliminates us. Saka unongodzoka nerudo rwokungoti ndoda kuenda kumusha. Ini ndakadzoka nekuda kwokuti Zimbabwe mazuva iwayo yaitarisirwa pasi ende maforeigners aitaura zvakaipa pamusoro penyika yeZimbabwe. Saka inini as a journalist, Sly Media TV yakatangira ku-UK, ikatombonominated for my awards, but I made a decision, a painful decision, to come back to Zimbabwe so that I'll be part of gathering news in Zimbabwe and not be a competitor for ZBC, but complement ZBC. Pavasina kusvika, isusu tosvikawo tibatsirane kugadzira brand Zimbabwe nekutaura zviri negative by zvingotaura zvine vamwe zviri negative, isi totaura zviri positive. We tell the world our own stories, because kuno kwakauya nongosikotaura kuti tinodya ishwa vobva vadzishora vachiti tinodya makonye, but I can explain better kuti chinhu chamuri kutaura chiri nutritious chakadii handi mazvona. Saka unodzoka nekuda kuti hama dzedu dzese dziri kunoko handitika, uye mabatirwo aunoita kana waaikoko ndo anokuratidza kuti uri muforeigner zveshuwa. Izvozvo zvinorwadza kana uri the minority in United Kingdom. Unotariswa semunhu asina kudzidza, unotariswa semunhu asingafunge, unotariswa semunhu anongove a doer, not a think tank. That pressure alone will tell you to go back home. As Superman Nduwanzira, with the talent that you have studied your media, uri kuno kwanditika, go back and excel home. And I think by the time yamukutaura kuti makatanga kuenda 2000 ma-opportunities probably anga ariko angatori ma-opportunities akanyanyokosha oro ane uremu ane dignity akanyanya kudarika ako mazuva ano eku-UK anga ariko, but anga sei reception yacho yamukutaura kuti unotariswa sechinhu chisina maturo. UK yaprogressa here zvekuti iva kuenda izvezvi they are treated differently or better than how you were treated at your time. The only thing that they have gained in that they are riding on our suffering is kutarisirwa pasi sevanhu vatema vasingafunge, vasina kuenda kuchikoro, vasina zvavanoziva. Sevanhu vatema ndanga vatema vatema vanogara macaves. Tinonzi tinogara macaves. Havatozivo kuti kune madouble story building, kune vamwe vasina history yezvenyika yeZimbabwe. And time yatakaenda isi kwakusina zvatiri kutaura zvemawebsites nechichi, kana pachitaurwa nezveZimbabwe patotaura zviri negative chete ndozvokutaura nezvazvo. Vanhu vaurayana, mahove veterans adai, apinda munda, vanhu vaita sei handirwa zvona. Hapatauro reasons yekunzi vanhu ava ndo vakatanga kutorerwa ivhu, vanongonzi vane utsinye nekuti vapinda maprazi maproperty rights. Did you respect our property rights? Zvinotanga unongoenda kubrode wotanga kutopwanya mbe yemunhu. Havatori na receipt yefamu yaanenge ainayo, handiti iye anenge achikutaura kuti my forefathers ako iwewe akanga azvarirwa kuno kwere, anga asina, handiti zvona. Saka izvozvezvo vanhu vanofanira kupota vachinzwisisa kuti takasafa. Fanike inini pandakaenda inini, racism was at its peak. Panosanganisira John Barnes akazvarwa kuUnited Kingdom, when he was playing for England national team, he suffered racism. That's why now when you look on any television screen, pakanzi no to racism. It's not being written in Zimbabwe. It's being written on the screen of an international broadcaster who is filming football in United Kingdom, but the consumers are in Africa. But on the screen it's written no to racism. John Barnes akati apinzwa ari substitute, England yakadyiwa yakadrawa netimu yaitamba nayo, I can't remember which team. Akasikonzi izvo amundege akudzokera one fan zvaakazoita manje apinzwa ari sub, akadribula kuwing ndobva across yakakrosa Ian Rush achibva ahead ichibva yagoa, England ndobva yawina 2-1. Guess what was said to him? Zvakasikonzi as far as we are concerned, we drew 1-1. Your initiative doesn't count because you are black. They were not even grateful. Akazvarirwa ikoko kokuzoti isusu takauya indichisvika takasvika at the height of farm invasions, so they call them, anditika reclaiming our own land. Andiwa zvona ndasvika ikoko ndakazotaura kuti ndoka vari kuuraya vanhu zvazvitori papiki patime yandakaenda 2000. Saka I suffered for the country zvakanyanya.
zvatisingataure nekuti ndini kanyika yacho kuda kuti zvitaurirane zvekuda tichitotariswa tichitofanira kutopuhwa marapta nekuti tiri mawolvet ekufaita brand rezimbabwe sikazvati netreatment chete yaunopiwa in European countries unogona kutobva kuZimbabwe kunoko uri munhu asitori patriotic but utozodzoka wapan-african because of radicalization waunoitwa waikoko. You can say that again. Izvozvo zvinokuratidza kuti you know what, even if I grew up in Bordeaux and I speak through my nose and I've been to A schools in this country and I think I'm aligned to the community which speaks English by birth and when you go there you realize that you are not even aligned in any way. They are not your friends. Vanotokutanga kukunongedzera kuti hauzi wedu. That's when you start to feel out of place. No matter unotaura chirungu chakanaka chakaita sei shona yacho hautoigone, but they will tell you with the color of your skin, it will tell you you are not English. You are not English. Being British is another thing, but being English is something else. Yeah. Ladies and gentlemen, tinoti mukoma slai vapiwe imwe mvura tipo imwe mvura kana ida toise dziri 2 gonanzani manje inenge yapera. Tine mabhoho kumba kwedu saka togara chimwa mvura hatisike kuti inopera. Thank you so much. So I don't know if I've answered your question. So vanhu vakuenda iye zvinezvi takagadzirisa vakatoonawo kuti tinofunga sei ndiri kudaro pandaka ndiri kucollege muchivhura mvura iyo ndinobva ndameka illustration vanhu vanogadzira mvura muZimbabwe hameno nei ichizadzwa kusvika apa muona apa vari right havasi kuda kutibirira aiwa pandovhura inorasika ka yakazara anoona inofanira kungosviko samuo panapa ndozvandakakura ndichiona whether coke or any type of drink kana mazove chaiyo yakaiswa mu2 yange isingazari kusvika pekupedzisira kuita kuti ukwanise kuvhura with comfort. Unoziva kuti chavanozadzira chii haitutume zvayo sezvimwe zvese zvakutaura. Muchitaura kuti vanhu vakuenda izvezvi they are now riding on our suffering because vaakutariswawo sevanhu because pandanga ndiri pacollege inini handiti pakaita time attachment inoitirwa sezvaakuitwawo mazuva ano kuti pauniversity paane radio inobva matoti mama internship maakutoita se pamuita malessons eradio munobva matoita the practical aspect of it. So ndiri ipapo tiri kustudy media, wholesome media, it includes radio production. Saka tiri pakasvika time yekuti takuenda paradio and marovero andakaita radio because ndaibva kuradio Zimbabwe ndichitogona radio akatovashamisa. After that ndopa zvanzi kuchikoro muita maproject handiti mofunga topic. Inini topic yandakafunga kuita yanga iri racism. Ndakaita documentary rakaroverwa maoko nevarungu then 2001 2002 second year ndakaroverwa maoko nevarungu. That's when I learned kuti racism is not black against white. What is it? Racism is against any race. Jamaicans versus Zimbabweans. There can be racism. Yes. Or blacks against whites. Black against whites. But the popular one is black against whites. So, and the whites against whites is there. So when I was a student, my lecturer who was teaching us, was it radio production? He came to me and said, do you know that I'm Irish and I'm not looked as a normal citizen in this country because I'm from Ireland? I am suffering the same way that you're doing because of that documentary. And when I was doing that, and the other one came again, he was Scottish, and he came to me, you know what? Your documentary was speaking to me. Because I'm also not recognized as a normal white citizen. No, because I'm not from Britain, I'm not from England, I'm not from London, you know, because they are Great Britain. They are all in that geographically they are the same people. Saka vatorone maproblems atinotoitawo kuna Zimbabwe kuti nchita vanobva kuregion iyi vanobva kwakati vanazvo not only even uri imomo those that are from Liverpool and those from London
havatowirirani because ukabva kana Steve Gerrard neaccent yavo when they come to Chelsea Football Club which is in England nana West Ham nana Arsenal vane accent yakasiyana nevanhu vari kunorth uku vanotopuhwa zita rinoenderana nekunorth ikoko maererano nemararamiro avo. Woendawo futi kuLondon vane vachipuhwa mazita nevari kuManchester vachivataurawo kuti chi vanhu vari kuLondon. Ndakatarisa mepi yayo yaBritain iyoyo hamene ndo Great Britain yacho katange kanyika kadiki. Aiwa kakakura. A lot goes on there. Aiwa titori kapurazi yakakura. Yes, continue. Ladies and gentlemen, tikupiwa exposure chayo. Now when you came back, you said kuti chakanyanya kupa ishungu dzekuya kunoko mamine way ameda kuti zvinhu zvichiprogressa kunoko according to motivation yamamaona ikoko kuchando. Then patriotism nekuda what you wanted to tell the Zimbabwean story. Obviously muchibva ikoko mune mutori nepfungwa dzemapartners. Mapartners anogona ngeri government, anogona ngeri ZBC yacho, anogona ngari private citizens. Makaona reception yamaitarisire here. Ndakaiwana in both ways, negative and positive. The first one, I'm back in the country. I don't have resources. I'm a student coming from UK, but andinaumboshanda zvondiunganidze mari yekutenga equipment ite sei. And then there is Honorable Superman Duanzira. I went to him. I gave him my proposal. This is what we can do. Andika. So then kuti munhu abelieve kuti pa website panogona kuita mari kana kuti hazvina kutambirika. Asi ndandatombozvita kuUK. That was 2000 and what? I can't remember the dates. Zandaka 2009 here. Thereabout. But zvinhu zvadevelopa very fast ka. Zvinhu zvazvisina kudai. Tikatogadzirwa ningiri website nemumwe anonzi Makechem. Yakadzoka izvo zvane project yake iri kuruwa uku yakaita sei. Saka ipapo taisa TV pa website. Not pa Facebook kana pa YouTube kana pa TikTok nechikwakusina izvo. Those are two different things. So ndauya tazvitaura. So honorable vakambozvibata vakamboti zvinoita. But nokuda kwokuti tanga tisina exposure yekuti tizviite izvozvo and nevanhu vanoconsumer product yeonline maZimbabweans anga asiri accessible to internet where they can then open website and then be able to watch TV online. Saka it wasn't visible. I would agree with him. Zvasingaite but idea ndinayo. Ndo zvakazoita kuti ndadaro ndobva vatata alright project togonomboisuspenda because vanhu vanoiconsume hakuna kwakusina vanhu semawandira vaita kuUK zvinezvi vane free internet varabhadhara £10 pamwedzi anoona bhora paTV muno muZimbabwe kwakusina vanhu vanga vachironda mainternet cafe wobhadhara $1 and internet yachanga iri slow mazuva iwo zvoti $1 rako raexpire usati waopena yanga isingatooneki isati yaopena internet yanga isingaoneki roexpire wotonzwa kuti time yako yaita se yapera. But we thank the government of today because they have embraced. I was so happy when our president signed the document to say, I'm allowing Starlink to come into Zimbabwe. That was the beginning of maybe going towards Vision 2030. Very progressive. Very progressive. We lost World Cup because we didn't have internet. We could have co-hosted with South Africa. That was the reason. One of the reasons. Because right out achingoburuka pa airport, it connects, take a picture, send it back home. Why do you think kuti ma-African leadership mazhinji tantine kana inga phobia yekutya internet? The reason why vaitya ndeyekuti it was also used by those who were clever to send negative publicity to the outside world about Zimbabwe. Manzwa. Kune vanhu vaifonerana vari kuUK. Anditi munhu obva ataura kuti ite ndiri kugokwe kuno kuti arohwa zvokurohwa zviyazvi. What do you think the government would do? Asi vari kufonana vari kupi? Vari kuUK. Iwe itaura paredhiyo sekunge vari kuita content, vari kugadzira content. Taura kuti nhasi tarohwa zvokurohwa zviya, tapisirwa dzimba nevanhu veZANU-PF kana tapisirwa dzimba nevanhu vechichi. Negative publicity, cooked, brewed, but on the ground hazvisiri izvo.
Hence the reason why taiti I want to go back to Zimbabwe and be part of the rebuilding process if I can do anything about my own country, so that paaripota achitaura kuti tarohwa pakati, nindoenda nekamera yangu ndonotorawo, ndonoita fact check. Ukadawo zvitarisa izvinezvi hazvisisiko kuti kwane mob journalism, even vanhu vari ikoko kana pane zvaitika zvechokwadi vanoburitsa papi, hatiburitsei parohwa papiswa paitwa sese apapo. Hatisi kuti hapana pasina kupiswa, but some of the things were exaggerated. Now tell me manje about kutanga kweSly Media. Pese pavideo renyu ndinoona padescription pane pakanyorwa the Sly Media is the pioneer of live streaming, founder Sylvester Tapfumani. Sly Media yakatangira kupi? Ku UK here? Sly Media yakatangira ku UK. Ku UK ndakatanga ndichangopedza chikoro, ndakatotanga kushandisa makamera eku college, because ku college yeku UK vari equipped zvokuti vaiti pane makamera 6 types. You are allowed to know each and every one of the cameras that they have in their storeroom. Saka waiti ukatora Sony nhasi, mangwana woenda na Sonic, mangwana woenda neimwe, mangwana woenda. So as editing, ukadzidza Casablanca, unoiziva wamboedita neCasablanca. Casablanca chete. Ndikuziva Casablanca. Washandisa Adobe, washandisa Casablanca, unofanira kuziva masoftware esewa. Saka ndaitora makamera eku college. Ndichinoita Gather News. Anatsvangirai vakauya ku UK ndokava. The same way andonotora book kulibrary woenda naro, ndozvandaita makamera izvozvo. Saka ndaibva ndanokavha tsvangirai akauya akaita rally, ndobva ndaenda ndinokavha. Zvikanzi ana Bani Mupariwa vari kuuya ku UK, nana Tichi vari kuuya kuzoita haningirikini, vari kuuya kuzoita program Zimfest or whatever zvavari kuita ikoko. I remember vaiuya vachiita cheko, vaiuya vachiita maprograms avaiuya vachiita ku UK. Ndakutora kamera yangu ndakutonokavha ana Bani Mupariwa ndiri ku UK ikoko. And I remember at one point pandakakavha yana tsvangirai iri ku Luton achicomplaina kuti makangozara kuno munozvita kunge munosapota musangano, but hakuna kuno kukatarisa inonzi chiko list yedu yevanhu vamamembers, hamupo, hapana vanhu. Ndakakavha raliyo, BBC yakazosvika ndatopedza kuita se, ndatopedza kutokavha. So ndakatanga kuhighlighta zvinhu zvaingoitwa nemaZimbabweans kuarea ikoko. Ndakashanda nevamwe vanhu at first ndakatanga kutrainawo vamwe vanhu vandainamata navo kuchurch, then ndobva ndamba ndichingofamba nebhora. Tatomboita maprogramu ana Talking Sport nana Memory Mucherawowa, vana Ernest Chirambadare vachiuya kumba kwangu tichiitira kumba. Izvi zvamakuzoona izvi makuzoti mapodcast mazuva ano machichi takazvitanga kudhara. Even ana Zenzo Ncube aive ku ZBC nana Eric Night taive neradio station yekuti mumwe nemumwe aioperatora ari mumba make. Tiriko ku United Kingdom. Saka inini ndakazoda kuramba ndichienda kuside revideo, because remember ndabva kunoku ndoda kunatsoinzwisisa kamera, ndoshanda nayo ndogona kuedita. Saka ndakaramba ndichifaitira zvinhu zvekuside reTV. Ndikatoita TV Zenzo aitopresentawo paprogramu yedu Afrobeat yaita kunoku, aipresenta pa Zim DITV, yanzi Zim DITV, chirava Zim Digital Television. Tichidaro ndakaramba ndichingokura, vanhu vautonditumirawo madhayari kuManchester. Kune chakati Caps United iri kudaidai former players ari tautendai kuti autonokavha tichingoda dzasina kuwanda handiti. But then tadaro ndakatosvika palevel yekunominatwa for ma awards, just the nomination nyange usina kuwina. Kwandiri it was a milestone yekuaccepta kuti as Zimbabweans we are telling our own stories. Zvoti ana Zimbo Life vakazoya kumashure kwangu ana Dr. Tima vakati zinge vakuona kuti zvachita Sly zviya toda kuzviitawo. There's a vacuum in United Kingdom, and he continued from where I left, which means to say aiwa zvakatiita zvakatinakira. So inini zvakazondidrive kuti ndichiuya kunokumba ndezvekuti we wanted to tell the world our own story, which is what we are still doing today. So I made a resolution. That's when inini ndandine makamera angu andandinawo ku UK anditi kunoku ndakuda kutanga ndatogadzira kanhingi ukatenda pa YouTube channel pedapa unotoona pane tumwe tunenge tumaskits twandaiita so pekutanga. Ona ndichingoita hangu nefoni wati because zvako ndokubva ndazoti aiwa ndofana kuisa content. YouTube yatanga manje
ndofanira kuisa content payoutube. Ininiwo futi ndakuda kutesta mawaters zviya zvatakambotarangana nahonorable Supa Mandiwanza zvakaita sei hazvina kubudirira. Iye zvinezvi vanhu vane intaneti pamafoni, pfungwa dziya dzadzoka zvekare. Pane website kare refacebook mawebsite atopo, mawebsite akugadzirwa, mafacebook Facebook then yanga isati yakutora video. There was a time Facebook was just for connecting pictures only later stage, and then developed to video streaming zvichingoita sei zvichingodaro. YouTube yakauya yakangonangana nechi ichingodaro, but then yanga isingabhadhari payakatanga. So ndobva ndazoti you know what, zvimwe zvinhu ndobva ndatanga kungoitika mukati mangu zviya kuti ndoda kuenda kuZimbabwe was not really my own making, but the idea was there. Asi pane voice raindipusha kuti enda kuZimbabwe palevel iyoyo manje. Pari pekutanga ndakaita zvemusoro wangu ipapo ndotaura chokwadi, but pechituma ndakanzwa voice itaura kuti enda kuZimbabwe. Ndatenga, ndobva ndati ndane mari yandaida kutengera, ndaivakira mai vangu imba yapera, ndaida kuvaisira giza, unoziva chemberedzi solar giza. Ndaive ndine mari yanga iri muaccount mangu yandandasiya pandaisenzera kuZBC. Ndobva ndati kuna Robert my brother, ndikati enda unotora chini, enda unotora mari ina mai kuFBC, wowithdrawa mari iyoyo nekadhi, vanokupa kadhi. Wawithdrawa mari iyoyo enda kuna 67 Cameron Street unotenga Note 2 phone. Watenga Note 2 phone, uchabva wazotenga kanonzi selfie stick. Ndobva anotora mari kubhindura kuna amai. Iye ane phone yaanayo mumaoko handiti. Ndura ndobva auya ndobva atenga phone iyayi. Ndikati pese pauri kutora news dzako ikoko. Remember kuti ndatone tumaskits twangu twandiri kuita, tine manhingirikini footage iri pawebsite, hatisati taisa zvakawanda paYouTube. Ndakuda kuti content ichiuya ndichiisa kuYouTube because YouTube yakauya ichinatsoexplaina kwairikuda kuenda. Ndikaziva kuti this is the way to go. And tatazvidzidza futi kuchikoro, social media is going to come and is going to overtake other things. Ndobva ndati vanhu tinofunga kuti social media it came by surprise, zvekuti vanhu vakasvikonoshamisika. Ndatozvidzidza zvekuti pandakauya panga vachitaura paya zvekuti hauna kufesa here negative chichichiwa. Pandakazodzoka ndichitaura kuZBC ndichitaura this is where things are going. At some point I was demoted because of that. Ichinzoda kuona sterekiwo because wanga uri kuUK, saka zvauri kutitaurira zvakuna zvakadaro. Ndikati atiite zvikanzi hakuna, hazvina basa, zvapana, hazviite mari, hazvididi, watu zvautaura izvi zviri nonsense. Ndichitaura nahead wetelevision then ainzi Josephine Zulu. Tati watu vanapa blueprint, this is where we are going. We can now digitize content here ZBC toiisa paYouTube. That alone can even pay some of the salaries and overhead costs if we put content by zvingaita izvozvo. I don't blame them because pasina chinhu chinonzi exposure chakanaka. Vese vakaenda kuUK vakaita exposure. Strive Masiwo akaenda kuUK akaita exposure, akadzoka akati izvi ndoda kuzviita kumba kwangu. Haunga uzomubvunza kuti sei usina kutangira kuEngland. But he's going back there now as a billionaire. kuUK. Asi zvakatangira kumusha kwani, kumusha kwake. Pane pamwe wambobvunza mubvunzo wokuti wakabva zvakanaka here kuZBC. Tanetsana nabosi wangu uya ndichitraya kutaura kuti TV yakuenda uku interactive, haisi static. We don't just give people what we want, but we need to interact with our consumers through these platforms. And mukatsangana nemabosi aya today, do you feel vindicated? No. Not at all, because it came to fruition. Zvandaitaura. Now ZBC is online. But pandakazvitaura yakatosvika kwaCEO zvazipari munhu atautaura kuti zvazatiite izvozvo. Nyika ino yeZimbabwe yatakarwira yoda kutaura kuti wada kuitengesa neinternet. Pane negative attitude futi yeinternet iya iriko futi ikoko. Saka ndobva it was shot down. Plan yangu ndakaipinza sei, takanzizvo kune head vari kuti maproducers epaTV pamwe pandakazodzoka vari kuti ivo munhu wese ane maideas ngaauye achitaura one on one nani nahead. Indakaenda kundotaura nahead, vanhu vaipo 15 minutes, but ndakaita 1 hour 30 minutes ndichitaura TV. Ndikafunga kuti tawirirana. Pamwe pacho ndinofunga ndaitosikira moto muziso ipapo kuti kudai, but vakatondisheka vakati you know what, zvinoshamisa kuti unoziva TV kudai, handi ndifunga zvichiita zvakanaka. Ndakazopedzisira ndatodimoto zvikanzi chienda kuma-technical operators. Producer inenge position iri pamusoro pemacameraman, soundman, lightman chichi. Handiti ndabva ndati nini ndakada kuresign. Then somebody came to me akasotaura kuti usaresign, handiti gara.
ndagara ndobva ndakatofanira kupedza almost a year zvichinzi handitambire zvaunotaura neni, handichada kushanda newe, handichada sei. Ndikabva ndamuti ndidzinge basa, because ini pandakaendawo futi kuZBC kwachona ndakadzoka ndichitotsvaga basa rekuredhiyo kwandakandaperera kwete kuTV. Ndakanzi uya ushande kunoku nemayoung producers. It was an invitation from the same boss. Uya kupi ushande nemaproducers zvidzidzao chi zvaunoita zvaunoziva. Handizva zvona. Ndobva ndaenda ndikati asi kana ndakaita maauditions kuRadio Zimbabwe, kana zvabudirira munozoita sei? Ndinozoda kutransfer nchienda kuRadio Zimbabwe. Ndobva zvazobudirira, ndobva aramba futi kuti ndiite sei ndiende. Saka ndobva ndaenda at Loggerheads. But little did I know kuti Josephine Zulu aitoshandiswa naMwari. Paakandidhimota paya achindiendesa kupi kumastudios ndokunoitwa zveOB Van, ndokunobikwa maprograms andanga ndichitaura aya. That is what was now missing in my career as a fully fledged journalist. I didn't know multi-camera production. Makatodzidza from that demotion. Ndokwakamuka opportunity. Ndokwakamuka opportunity iyo. Saka all things can work together for good. For good to them that love the Lord. Mimi, do you love the Lord? I do. I do. Ndise mwana wavo ndinokanganisa. Yes. Asi Mwari ndinovada. Kana wakutarisa life history yako, you will know that God was with you. Same as when Joseph was sold by his own brothers. Pazvakaitwa kwaari panguva iyoyo, akarwadzikana kuti why my own brothers are selling me? Why my own brothers vandiwisira mugomba? Asvika ikoko futi as if that is not enough. Asvika kumba kwa Potifa, akasonyeperwa futi nemukadzi waPotifa, akandoda kurara naye, akatiza, akapunyuka. Mukadzi waPotifa akasara neexhibit. Achibva ipapo akabva aendeswa kujeri because akada kubata upenyu, angada kubata mukadzi wamambo. Aenda kujeri, andika asvika ikoko kujeri ikoko ndiko akazorota hope. Azorota hope, akaudza vanhu tu vanga varimo vakarotera hope kuti kana wazobuda iwe undirangarira, asi iwe kana ukabuda uchafa, iwe uchadzokerwa pakunobika tii mumba mani maPotifa mawakaunzwa kujeri kunoko. Akaita saizvozvo, adzoserwa kumba kwaPotifa kuya abuda mujeri. Mambo vakazorota hope dzekuti kuchaita drought kwemakore 7. Handiti asi kuchamboita mvura kwemakore 7. Handiti zvadaro, handiti mambo azorota hope dzakashaya anodzidudzira. Asi uyu paakataura nevakomana vaviri Josefa ari mujeri, akavaudza kuti hope dzako dzaurota dzinoreva kuti uchadzorerwa pabasa. Iwe hope dzakarota dzinoratidza kuti uchabuda wobva waurayiwa. Iwe kana wazobuda waakubika tii wozondirangarira. Ndo statement yaakataura iyoyo. Mambo azorota hope Joseph ari kujeri. Akamuti mambo akaunganidza nganga dzese dzemuIjipiti dzikaunganidzwa apa dzikatadza kududzira hope idzodzo. Munhu uyoyo aibika tii akazoti, mambo, hope dzenyu anogona kudzidudzira ndiri unomuziva. Zvikanzi ndiani? Ndipo akataura kuti Josefa ari kujeri. Josefa ndobva auya ndobva ataura kuti kuchanaya mvura kwemakore 7, asi after that kuchazoita drought kwemakore 7. Kupona kwakaita Josefa. Ndokuburitsa kwakaita Josefa kuprison. Zvikanzi amuunza panze, handitika. Because mushaya naJosefa yaiurayisa ka. Kubata mukadzi wamambo yaiurayisa. Asi nokuda kwekuti his suffering was in line with what God wanted him to do at a later stage, to become governor of that country and rescue his own people that he had left in his own country. Yeah, Mkomaslai, nyaya tichazosatoona kuti Josefa anoshanda papi muupenyu tichabvunzana. But now mataura kuti Sly Media yatanga UK and then nemuningino wenyu Robert vamataura nauye phone. Makore apa? That's 2016. Matangira zvakaita kuti iye akabuda basa kwaangari, anga singabhadharwa. Ndobva ndifonera zvikanzi ndabuda basa. Saka wakuita zvika kuita freelance. Ndikati pano kuti unoita freelance, inini kunoku ndine ka YouTube channel kandakaita sei kandakatanga. Paunenge uchiita freelance paya uchitora news dzako iwe ndoda kuti undiite sei unditorero zvandinoisa pa YouTube channel yangu. Nekuti wabuda basa 8 months usingabhadharwa, handiti I will help you. Paunenge uchindiitira basa rangu iroro, ndinokupa mari yefuel every Monday, 25 US every Monday. Uchinditorera news dzangu uchiita chipa fuel handiti? Ipapo yanga yakato fuel yanga iri yekuti akwanise kuenda kunoita ma stories ake
ari freelance neangu andamuti enda unotora noti 24 utenge noti 24 nayaye wobva waita se wozondiemaila undiemaila ndoedita ndega kuuk because yanga asingagoni kuedita anga asingagoni futi kuita zvecamera work takatotanga kutomutraina nenoti 24 iyo handiti ndobva ndaemployer anonzi Evans ndakazomuemployer content iri kutumirwa naRobert yandiwandira inini ndisisakwanise kuita se ndisisakwanise kuiedita ndobva ndati kuna Evans angabudawo basa ndobva ndati poto uchindieditira zvinhu zvangu uchiita se ndichikupawo mari uyo ari kuita run around andika akutoita se akutopota achiotora video rake ondipa news ndoisa page pangu so ndo matangiro azvakaita nenoti 2 phone. Sly Media TV yakatanga nenoti 2 phone. Saka hakuna munhu anogona kutaura kuti handina chekuita muZimbabwe nekuti isusu we are now the biggest online news channel in Zimbabwe but yakatanga nefone. And besides that ndakaona ndati kuna Robert ndiri kubhadharira rent pamwedzi rent yako yepamba paunogara ndokupa futi fuel so that unonatsosenza pfungwa dzako dzakadzika uchiziva kuti fuel iripo imba rent iri kuita se iri kubhadharwa. Muchitarisa kumashure muchitarisa Sly Media kubva pamakachiitanga nevision yamamina towards it tosvika today, do you think you have accomplished what you envisioned for Sly Media and muri kuonerei ichiseva its purpose yamaminayo kubva time iyoyo? Hatisati tasvika pandoda ndisvike. I will explain that. We are serving purpose because if you look at the our president Dr. Emmerson Mnangagwa, His Excellency, vane vision inonziyo leaving no one and no place behind. ZBC cannot cover the whole country, but isusu as content creators nematarisirwo atinoita pasi we are moving in that vision. How? Inini ndinosangana nemunhu asina vasina mawheelchair handiti vari no place living no one and no place vari iya inonzi no place iyo iya inonzi no one. These are disabled persons, people living with disability. Ndinosvika ikoko otaura kuti ndine dambudziko randinaro handina mari yekuenda kuhospital ndobva ndamuita interview ndoisa pasocial media to raise mari from our own people in Zimbabwe and those who are in the diaspora. Then owaniswa wheelchair, owaniswa even ananingirana chipo muchegwa takavaita mainterviews vasina mawheelchair achitaura kuti ndiye munhu wokutanga kutotaura kuti intoda iri wheelchair because nezvandiri and what have you. We were part of raising that awareness. Saka ndopaya patiri kuti we are fulfilling the purpose of telling our own story to our own people because vanhu vanozodonata vaya vane vaona story ya pasocial media kwete paZBC. Saka nokudaro pandakauya inini muno muZimbabwe tisu TV yekutanga handiti kumira nehurumende iripo iyi nekuti vazhinji vakanga varipo handiti we are telling our own story. Vakanga vadzingwa vana Matemadanda, vana Mutsvangwa, vana His Excellency, vana Mnangagwa chichi. So ivo pavakanga vari mugovernment they would use ZBC, they would use Zim papers handiti. But now that vari kunzi marebels vadzingwa kuzanu PF executive yemawo veterans yavana mahiya vesa handiti vadzingwa havasina kwokutaura zvavarida kutaura kuti nyika inzwe nekuda kuenda nyika ine yeZimbabwe. We are there as Sly Media TV. They would come to our studios vozara imo muyama Matemadanda otaura Oscar aripo ari kuinterviewa aMatemadanda message iri kusvika kuti tiri kufanira kunge tichienda kuno macha takananga kuState House tiri kunomacha kuZimbabwe grounds tiri kuita sei vari kuzvitaura paSly Media nekuti hakuna TV or mapepa ari kuva accept ari kuvabvuma nekuda kwekuti zviri kunzi ava marebels and ukavapa mileage unogona kutsva. Remember Daily News yakambopiswa nekuda kwokutaura zvimwe zvinhu zvainenge ichinzi uri kutaurirei izvi. Saka isusu we were at a very high risk because there was political tension at its highest risk. Handi 2017 pakatanga Sly Media TV muno tiri andava Mugabe. Saka apa uri kupaiwo vanhu vaadzinga mileage. And how did Oscar fit into Zim TV, Sly Media TV? Oscar taigadzirana handi ndataura ndaisenza kuZBC ndiri behind the scenes ndaiziyana naye kaachita melting pot
tisu kataigadzira melting pot behind the scenes ndiri cameraman, vamwe ari kuita vision mixer, mwe ari kuita sound, mwe ari kuita light. Saka tatine relationship yatinayo. Adzingwa neZBC, he is my colleague, I need to give him a lifeline. Anditi Oscar uya, come and do what you can do. Ubvaita se ndobva totanga kutoita we are keeping his career alive. Akutoita is my colleague. But mazuva iwayo tatitomborina kana mari yakawanda yataiwana taiita nekuda kwekuti we want to tell our own stories. Wese aiuya ipapo aiuya achisweta zveSly Media asingabhadharwe, tichiita pakuti vari kusumudzira chinhu changu, iwo career yako iri kuramba iri live. Ana Justin Mashasha akambouya akaita program inonzi Talking Technology, wakamboiona? Talking Technology. Vamwe vakauya vana Glenda Fadzai ari kuCapital kuye zvinezvi aita imwe program yekuinterviewa macelebrity musicians and what have you. Handitika uyu ningirikini Elizabeth Chengeta aita program inonzi Reconnection yekutaura nemalegends emuZimbabwe, ana mechanic Manyeruka and what have you tichidaro. We are also giving mileage to our own artists tiri muno muZimbabwe. We are fulfilling that ambition. We want to tell our own stories. Not only that, Sly Media TV is the first online TV in Zimbabwe kuisa machief pa media. Zvakatanga sei, ndakaenda kurushinga kwafa mapostori 8 vakanyura mumvura. Tasvika ikoko takapedzera taenda kwamambo tichida kunopuwa comment kurushinga ikoko. Ndopavakati isusu panapa vanhu ava vakonzeresa maleaders echechi vakonzeresa kuti mapostori awire vachauya kupi kuzotongwa pano. Ndopatakabvunza mubvunzo woku ndaindina Gumbodete wokuzimbo live. Handiti ndopatakabvunza kuti tinobvumirwa here kuti tipinde mudare pamune muchivatonga vanhu ivava, nekuti vanogara vachiudzwa kunzi musapinde mudziva irino here, musapinde mudziva rinoita sei. Vakati maya isusu tiri vanhu vaMwari, zvekuyera ndezvenyu izvi. Ndobva vapinda imomo ndobva vanyora. Ndopatakaenda ndopakanzi haiziyo chete nyaya inenge ichitongwa musiyo, kune kuchitongwa dzimwe nyaya. Saka togona kudzifirima dzese zvikanzi it's up to you. Ini ndakasenza ZBC for so many years, asi ndakanga ndisingazivi kuti machifa anotonga every Sunday nyaya. Kana inini kukura kwangu ndasingazivi kuti vanotoenda kwamambo vanotongwa. And how did that initiative yamakaita iyoyo, whether by mistake or by diligence, kungotanga kuti takutanga kuregodha machief, zvakabatsirei Zimbabwe? Right, you can say that again. Kugara nakaona dzevamwe. Kana iwewe uripa wapara mhosva, uri kuonekwa paSly Media TV, wapindira mukadzi womunhu, wanyenga mukadzi womunhu, waita cheupombwe nemukadzi womunhu, uchaona matongerwo anenge achiitwa nyaya ipapo. That alone, we have given information to the public in Zimbabwe to say ukapara mhosva unotongwa, ende kana watongwa unorudza pfuma nekuda kwezvinhu zvaunogona kunge waregera kuita. Saka izvozvozve pane edutainment iri ipapo. As much as vachitaura zvinonakidza vanhu, izvo ndakazodai ndakaita nasei naye, vakabatwa vari pakati, anga akazomukotamisa akazoita sei achiitwa dog style achiita sei. Handiti at the end of the day, what do we learn from nyaya iyoyo? Handiti ende zvavari kuita izvozvo tiri kuratidza kuti kana uine nyaya yakadai, don't put law into your own hands. Closer to you, even if there is no court, there are traditional chiefs who are there to restore our legacy as Africans, our customs and values, so that hatibirane zvinhu, hatibirane vakadzi, hatiitirane utsinye, hatirwe, hatirovane, hatigare nemukadzi tisina kumuroora, hatigare nemukadzi tisingomuitisa vana. Vanhu vari kutodzidza kubva kune channels iwayo. Zvimwe zvakadzidzwa ndezvekuti it's a form of creating content. Now there is Karanganda in Mutare. But before that, there wasn't. Dai vasina kutoona isusu Sly Media TV, vaiveko machifa aiveko, anamutasa vesa vaiveko, asi takatanga kufamba isusu tichiendawo. Because when I came back from Rushinga, as the director of the company, Robert being my immediate, I said to him, look for chiefs around Zimbabwe. And do you think ndovatsvaga machifa aya, ndobva tatanga kuti sase kuvatengesera nyaya yekuti aiyo tiri kuti mupote muchibuda mubude pa-social media. That's how it started. And how many content creators now are earning something. Havachangochemera employment
kuti ndinoemployiwa kuZBC ndinoemployiwa kuZBC. We have empowered Zimbabweans by showing them that anyone can do this, and they are doing it. And do they know where it came from? Islamida TV was the front runner. And do you think you are given enough credit or appreciated by my fellow creators? Of course, vakufamba nzira yamakafamba zvekuti ndimo atingatoti spiritual father. And also even kana judiciary ningi yeZimbabwe, the judiciary society yedu, kuti what you actually did makatotibatsirawo seni kuti I believe my chief aranda futi judiciary makatotibatsirawo kuti dzimwe nyaya dziri kuunzwa kwamajor streets kudziendesa kune manenge muneka appreciation or recognition kamakapiwa. The first appreciation that we have had from this government, and you can't run away from it, they've given us the freedom to do what we want. That's number one, because they can say no. We need to respect that. And the calls have been made with my chief asaiswe futi on video by a lot of people. Bachida kupressure government. Vanenge vachiona kunge zviri negative. Zviri negative. Vanhu vanoita pressure that are the accused persons. We have been found wanting on the wrong side of the law. Those are the people who put pressure, because zvamunyadzisa pavanhu. Isusu kunyadziswa ikoko tiri kukuda nekuti hapana achada kunyadziswa akuziva kuti zvinobuda. Izvozvo zvinoita kuti asapare mhosva. Nokuti anoziva ndikapara mhosva ndikaenda ndichabuda paTV. Like zvakafanana nekutora tomboti mukadzi wemunhu. Inogona kunge isiri mhosva, inogona kuzokuendesa kujeri. But which is something which is morally wrong and should be discouraged in the society. And one of the ways they would discourage something is to name and shame those who will be doing that. We are naming and shaming. And let me hasten to say that once you receive a court order or summon, because of your mischievousness, even if before the court says you are guilty and you are proven guilty and not guilty, you have lost your rights to privacy. You end up hearing someone, visa video rangu iro, wandisire ipapo. Anofona ndiye nyakupara mhosva, ndiye akaripiswa, ndiye akaitwa name and shame. Those are the people who call the government to say ngazvibve. Uti government haizvizivi here kuti tiri kuita izvozvo. Isusu tiri kusumudzira basa renyika yeZimbabwe. Panotaurwa paya pakunzi leaving no one and no place behind. Tiri kutoratidzawo zvakanaka. Remember I said we came to write our own history. We are showing the world our custom, our values. Kuti we don't allow kutorerana vakadzi, we don't allow kubirana. Tiri kuti vanhu vagare in harmony. Nokuti vari kutorerana vakadzi ava haazi munhu wokushurugu ari kutorerawo kumadziva. Vanhu vemusemu area. Tikutovaratidza futi kuti hatisi barbaric, kuno kuti kukuratidza kuti tinogona kutomubvisa mukastomary court tokuendesa kumapurisa. Ukatora mukadzi wemunhu hatisi kukucheka musoro, tiri kukuripisa. We have got a forgiving environment which gives another chance, and ndabva ndambozvitarisa that way. Ladies and gentlemen, tinawo ngomasly vanenge vachitifundisa. Alright, wataura nyaya yenhingirikini ndisati waenda kunext question. Uchenjero ndichazopedzera ndava kuita interview. Aiwa kandi journalist ka. Right, wataura kuti muno appreciate waere. Tataura kuti tino appreciate why yes we have been given the chance from to do what we want, but do the right thing. Anditi kana hurumende ine zvimwe zvairi kukanganza anditi nyora kuti vanhu havana bridge. Hazvina kushata izvozvo, but kwete kuti unobika nyaya yekunyepera hurumende kuti hurumende yakashata pakati nepakati. Uropa yagona hauna zvaunoita nezvazvo kuti uratidze kuti hurumende yedu yaisa road iri kubva muHarare ichienda kuBindura. Asi iwewe uri kukudhiraivha nemota yako musemu road iyoyo uchienda kumusha kwako pakagadzirwa zvakanaka utaure uri wangotaura pasina kuita se pasina kugadzirwa. Be truthful. Be fair. Be factual. Be factual in your reporting. But because of the society that we are in, a lot of people are not mistaken about truthful, factual. Are not mistaken with either being positive or either being negative, depending on which party or ideology I want to subscribe to. Kana uri munhu ari apologetic to the government, anoti defend the government, anonyanya kutaura mawedzi afanana napatriotism, chinenge chinzi journalist ari truthful, ndi journalist anongoripota kuti pava kwaroad
and then kana uri mumwe rimwe side anenge achinzi ari truthful ndijournalist anenge achiti kuchipatara kwakati hakuna mushonga handiti. How do you maintain a balance yekuti you are not an enemy of the state intentionally but uchireporter some of the negative things that are happening at the same time hausi munhu utomboti ari kutarisira kupiwa magift nguva yatikurarama unopiwa magift nana sei wiki nana chichichi handiti unogona kuona kuti Zigwa anogona kunge akureporter in a way yekuattracta sei wiki neyo kuti vamupe gift. How do you stay in between uchinyatsoziva kuti what I'm doing I'm not saving any interest? If you check on our Facebook page and also check on our YouTube channel, even on our TikTok, you discover that when you do your wedding to support your news gathering, it can tell kuti you are seeking favors. It can tell kuti uri kuzora bata kuti uone kuti uri kusupporta hurumende iri kutonga. How do we do that? When we go to a rally and His Excellency is addressing a rally, and when we go there, we just say President Emmerson Dambudzo Mnangagwa addresses people, addresses party supporters in Shamva. And there. If we go to Honorable Chamisa, former Triple C president, if he addresses in Mutare, and President Advocate Nelson Chamisa addresses a rally in Mutare at Sakuva Stadium, you end there. Chati President Chamisa, chati young, for the people, young, energetic, opposition leader Nelson Chamisa addresses a vibrant, enthusiast crowd. People's choice. Unenge wato activist. Wato activist. Hausiri journalist. Wakusaidira kusaidi kwe uyu. I'll tell you what, the advantage of being objective is we are in this in order to earn money. And our followers, they've got party, political parties which they follow. He's a manager of a certain company, but he is also a supporter for the opposition. And I want business from him. The way I report about ZANU-PF, he would not give me business because ananga ati ndiri kusupporta ma enemies angu. Munhu ariku ZANU-PF, and he's a manager somewhere, PR manager, parallel live streaming. Maripotero andinoita ari negative ndikaenda kwana Chamisa kuma activist or kuma political parties or whatever. Ndichitaura zvakashata nezve ZANU-PF or government or what. Handipe basa. Because ananga achiti urukunyangadzawo futi musangano wedu. You don't lose anything by saying His Excellency. Those title yavo, you can't take it away. Chirosingavade. His Excellency. And Dr. E.D. Mnangagwa addresses a rally in party supporters in Bindura. Full stop. Objectively. But that's comment section. They will do the rest. Iso atinautanga in online broadcasting tichitura ema kupuwa ma accolades tichitura kupuwa whether you are being recognized as the best journalist and what have you. Our mandate that came from my heart is to tell our own story in Zimbabwe. Full stop. How do I make money? If I report objectively, I gain respect among corporates, and then they will come and advertise with us, irrespective of the party that they support. Hautomboiziva kana kuti say nekuda kwekuti uri kungoita zvinhu zvako zvakaita se zvakanaka. Isusu patakaita Restore Legacy, TV Restore Legacy, ana matema danda vachiuya uko, hatina chatakapuwa isu. Asi taiteera zvese zvavari kuita se zvavari kuita. Hatina kana mota yatakapuwa isu. Vamwe wakapuwa marapta, vamwe wakapuwa ariko mazuva amuna ati GD6 machichi handiti hatina chinhu chatakapuwa. Hamuna kuva beta here. Hamuna kuita beta here. Handinamboita beta.
nekuti pataizvi chinozva chinoita kuti uite bhita ndeyekuti ukaenda kunonyenga musikana conclusively uchiti wewe anotondida chete because ndine boots glass shoe yakanaka chichi wati ndakaisa kudhara taisa mabhengi bhuku pa POSB achioneka une shirt white anotondida chete because ndakaita sese ukarambwa waisa pfungwa dzako dzakuudza kuti handidzoke ndisina you have a problem. Isu hatina mbobvira tamboita problem nekuti musangano waitonzi hauna mari time yacho iyoyo wainzi hauna chi idekangostorino zvishuwa handiti saka zvinhu zvazvisina kumira zvakaita se zvakanaka because hapana asingaziva kuti ikonomi yeZimbabwe yanga iri chi yanga yadzika handiti. Asi kana tichizonzi mawar veterans akaenda kuhondo pasina mari, who saw a payroll for the war veterans when they were in Mozambique and Zambia? There was no payroll. There was no payroll. Nyaya yavo yakazotanga kumuka vatoona kuti zvinhu zvinenge zvastabilize munyika ndipo kazopiwa ma 50,000. Pesapa, they were fighting for a cause. They were fighting for a cause. So if we are a media that is fighting a cause, we don't look over the shoulder and say vari kundoona here. Ndipo unonyora zvakanaka zviya zvibozoda kuonekwa. Unoda kuti ofisi yapresident ikuti uyu anotifarira. Handiti asiso hatina kuita se ndawe aite secretary in the office of the president. Ndezvekutaimira ende vanhu ivava vekutaimira musi wehurumende iyoyi painoshaya mari kana mota havamire nayo. Isu takamira nayo pasina. Hatina kumboti tionewo tanzwa kuti mazopa komiki elder motikari, tazonzwa kuti mapa musicians motikari, mapa disabled persons motikari, asi isusu takapinda muhondo yechimurenga iyo ende zvaiurayisa but pane chimwe chinhu chekuti kana iwe uri muridzi wekambani handiti you are the owner of the editorial policy. Pane mamwe videos andakabvisa inini aitorwa nevanhu vokubasa kwedu andaiti no zviri kuita ana Stan zvorwadza hazviite against our VP. They are humiliating. Ukarimo yeSheraton kuita sese. There are ways of communicating that. Taizvibvisa zvaiswa paFacebook pedu kuti no this is hazvichaite. Because manenge ari admin handiti ndobvisa zvese zvinotaura zviri negative. Remember ndabva kuUK inini handiti hakuna nyika isina zvinhu zvinoshoreka iwe kana kuBritain. Why is it our own nurses are going to Britain? It's because havana zvikwanisiro. They don't have enough nurses. They have medication in the hospitals, but they don't have people to dispense the medication to the sick people. The end result is the same. MuZimbabwe tine manesi asi haana mushonga. Munhu anofa ndiye patient. Saka kuUK tese tirikuleka ma-resources. That's why we paine ma-courses certificate of sponsorship, because hazvina kukwana kuUK. Saka hatifana kungofamba tichitaura zvekushata kwenyika yedu kuikoko zvavo zvakamira sei. Hazvina kumira zvakanaka. Ive ikoko kuUK vanotonorapwa, kuAustralia kunoitwa operation ikoko kuAustralia, but vari muUK. Izvo munhu akabuda muno muZimbabwe akanorapwa kuChina, noise adi kupinda muparire nyatwa, adi kuita sei. South Africa. Kana pa South Africa munhu anoita noise. Ko adi vari kuUK vari kunorapwa kuAmerica, vari kunorapwa kuIndia, kuUK, first world country. That's why we are saying isusu as producers or content creators, we have a role to defend our own nation, irrespective of the fact that zvinhu zvedu hazvina kumira zvakanaka. Zivawo kuti zvevamwe vanoburitsa zvakanaka chete, zvavo zvekuti kune mapenzi anorara mustreet muUK havazvitaure. muLondon vari kukumbira mari vaine ndiro vachiridza chigitare variko. Why in a first world country? Vangokuratidzai kunumber 10. So maproblems tese nyika dzese dzinawo, asi isusu as producers, reporters, we have a role to play in our country and be defenders of our integrity, our sovereignty. Our former president will say that. They went abroad, vakadzoka vakazviona kuti vaibatwa rafu ikoko. That's why vachidzoka. Do you know the first cabinet yese yakadzidza nemascholarship aiitwa kunze kwenyika? Asi havana kuseenzera ikoko, vakadzoka vakaita first cabinet, but vese vakadzidza kunze kwenyika, but vadzidza ikoko vaane exposure, vakabva vaziva kuti kumusha tiri kudzvanyirirwa because vaane chikoro asi chakadzidziswa nevarungu. vaAfrica brain muno mutaingodzidziswa kuti fanira kuita mubato wemaoko, carpentry, building, welding nechichi, but asingabvumiri kuita ma-accountants. But this independence brought us the opportunity to be able to go to any university and study what you want, as long as the resources allow you. If they don't allow you, there are presidential scholarships. Tiri mueffort iyoyo hapana pasino zvinhu zvinorema handiti.
ikonomi haisi kubvuma kuti makambani auye kuzomira nesu vachiunza maadverts avo kana kuti vachitibhadhara kuita corporate live streaming, which we can do because we've done everything except nothing. Havanawo mari yekuti vatiite engage. Ikonomi inobva yaita derail what you were thinking as an individual. Could I will rely on my own with my own company, and then it will grow from the proceeds that I harness through the programming that I do. It has not been like that. Zvakatorema. And pazviri kurema pai isusu as Sly Media, we have taken the initiative yekubatsira vision iripo, leaving no one and no place behind. Apana ari kufilma women's football live streaming. I took it upon myself with my own resources. Ndakatobvisa makamera akanga 7 aienda weekend taiwana makamera anosvika kana 5 vanhu vachinoona kumachiefs akasiyana-siyana. Tikati ndo weekend futi inotambwa chibhora. Makamera ayo ndobva ndaaunza kuti ngaambouya kubhora timboshowa zviri kuitwa neThe Girl Child in Zimbabwe, because one of them achaexportwa aonekwa pavidhiyo yatinoitaita live streaming. We did that for 5 months. Zvakauraya equipment yedu. Economy haisi kutipa futi mari. Izvozvi as we speak tinongoti tiri pa lowest because ndine storeroom yakazara matripods akafa. Ndine makamera ari mumacardbox akafa. Ndichiita basa risina mari. Asi pfungwa iri yekuti we want to export one girl out of the country, maybe Scout anomuona, uye toda kugrowa sport yevakadzi muZimbabwe. Saka ikaonekwa anditi vanhu vachapedzisira vakuifarira, then kuground kwavo kozara vanhu. Kana kwazara vanhu zvinowedzera energy kwavari. Kana kwazara vanhu masponsors akuya akuisa mabillboards kumaline, anditi because kuground kwakuzara vanhu nekuti vaonekwa kuti vari kutamba bhora rinonakidza. Vanhu vakubuda kudzimba dzavo vachienda vachinoona vanasikana ava. Taiitira ivo. That's why tisina kumbotsvaga mari. That's why I used my own resources, because I was not thinking of myself. I was thinking of the girl child. Makambo engage with my relevant partners. Wakafanana na Zifa, thank God, ndo vakatondipa mukana. I went there with my proposal. I want to film women's football. But tikutotsvaga vanhu vakafanana nemi. Which is what I think everyone else who is a content creator, we need to do something to help our own government, Ministry of Sports. Hakuna kusina masports muno muZimbabwe. We cover that. But your own government also, shouldn't they do something to capacitate those well-wishers who take that city? They should be able to do that. But remember, we are coming from a deep end as a nation. Police chayo didn't have enough vehicles. Vaitoti ukabirwa, anditi vaikuti uya nembavha yacho. Anditi pati zvinhu zvitakuona mamotorbikes. Zvinhu zvakuenda zvichichinja. Ford Ranger single cab. Anditi aveko taakuona pahighway pane national highway patrol akanga asiko. Taakuona vakukwanisa kuisa makamera. Zvinhu zvakuenda zvichiita se. And zvishandiswa majaira kama highway patrol tikaiona chidai tinoti ndaiteko. Anditi wazvona. Zvinhu zvakuenda zvichiita se zvichinaka. In every department and every ministry, including hospital, kunotaura kuti hakuna mbedha, hakuna chichi, zvinhu zviri kuenda zvichigadziriswa zvichinaka mbijana. Saka pazvinenge zviri kugadzirwa paya ukakurumidza kumhanya uchinotaura kuti ndioneiwo, ndazodiko mazoita sei, vanhu vakaremerwa. Saka tova pakapresident dzimwe 2 years dzavanounzi tivape vanyasopedzisa. He is a president who is a listening ear, and he is also an open door policy. Atigone kusvika ikoko. Asi zvatiri kutotaura panapa kaizvo, izvozvi tine vanhu vari kutotiona vanogona kutaura nemutungamiriri kuti kune vanhu vari kumira nemi vakawanda kwete inini chete. Anditi I was talking about leaving no one and no place behind. Anditi tiri kutaura kuti Tilda Moyo, philanthropy mangani aitwa naTilda Moyo iwewo. Vanhu vavakirwa dzimba, vanhu vareizirwa mari naTilda Moyo ari paStar FM. Ane recognition here besides the job raainaro ikoko, besides company yake yaainayo. Asi ari muvision zvisiri kuonekwa kuti ari muvision outside basa rake rekuStar FM. Ari kutsvaga vanhu vari the less privileged. Anditika, she is building families.
ana mai ngavaende kumaholiday vachididi vachidaiwo. Handitika vanhu vasina mishonga ari kutaura paprogram pake vorezerwa mari vobva vakwanisa kunoenda kumaoperation nekuita seise. Haazi ega, kuna Uncle Saint vari kuita the same thing. Handiti manje so vakabva kunotora mumwe munhu kumaruzevha uku ane nyundwa yakazvimba kudai, so ari kuita se ari kuramba vachishandisa maresources avo. Tinana Shema TV, Ministry of Social Welfare. tinana Shema TV, handiti vari kubatsira Ministry of Social Welfare kana ana NASA ana stunt master. Exactly. Handiti tinana Bamlo Construction. Handiti and maresources ake now he can build houses for his own children, but he's building for those people who are in the art industry that are under the Ministry of Arts. Handiti asi ari kubatsira kuti kwagutu kwabuda munhu ariko kwa ane talent unomuvakira imba. They need recognition vanhu vakadaro. Isusu tiri panapa, I remember momusi ndakarara panaka pakadonetwa bed, ndaita program, munhu haana zvikwanisiro, haana mushonga, ari kurara pasi. Handiti ari kuita masouls kuma-sides uku. Ndapuwa nemunhu mubhedha kuno kuHarare, mattress, zvikanzi enda nayo kuChiweshi. Ndobva ndanosvika kuChiweshi ndakasvika kuusiku. Ndasvika usiku ndakanyura, takarara tiri patanyura ipapo nokuti asingakwanisi kuita se, tasingakwanisi kubuda. Ndiani watakaudza? Unongozvita ufanika zvanongotorawo picture kuti tazorara ticha tanyura taita sei mota ine madhaka. Asi chatiri kubatsira vision, leaving no one and no place behind. Padonetwa mattress double bed nemunhu ari kuUK, achiti munhu ari kumadziva waasingazive ngaawane mubhedha. Izvozvi as I speak, I'm on my way to Chiweshi. Kune munhu wandakaona ari mudare ramambo vekumadziva anzi mani. Kwakauya munhu akatoti ndakarwa nemurume wangu, ndikabva ndachikoka musana. Murume uyu haana kumbosungwa nhasi, mukadzi uyu arikugara pawheelchair. Ndakamuona achichema kwamambo achitaura kuti ndaachirema, handina zvandikwanisiro zvakakwana. Ndakamutera nemaresources angu kubare. Ndikasvika ndikatantsobvunzisa nyaya iyaya. Taibvunzisa nyaya iyaya, akazowana ma-well wishers vakamuvakira imba ine 4 rooms. Apedza kuvakirwa imba iyoyo, mumwe ndobva ati inini ndakupota ndichitenga grocery ari kuUK. Akamuvakira imba, akati handisi kuda kutaura. Handiti hakune vanhu vanopa vasingatarisire kuti ndichawana something. That's the same passion that we have. Mwana wake akuendeswa kuchikoro nemunhu ari kuUK achitengerwa uniform achididi. Iye zvinezvi kune muZimbabwean atanga company, handika, inonzi Sheltering Arms, iri padhuze nepano pako paunogara. Panenge tauda unosvika pamarobhotsi apa tichienda uko panonzi panani ndaukangama, but iripo Sheltering Arms munoiona. Ati zvoni uya nemunhu waunofungidzira kuti ndinoda kukwanisa kukubatsira ane need. Takunotora mukadzi uyo achiri kugara pawheelchair, haana mari yekuti arapwe. Wataura zve-social services. Handitika akaenda ku-social services akanzi toda kuti unorapwa kuparira nyatwa uite operation. Asvika kuparira nyatwa akabata mapepa eku-social services akanzi izvo social services haina mari. Remember ndati hatikwanisi kungomhanya kuti zvinhu sezvamira zvakanaka kuhurumende. Handiti akanzi haina mari. But effort yatoiswa, anyorerwa tsamba. But kuparira nyatwa vati we are not taking this for now. For now. Handiti then toburitsa futi nyaya iyaya pa-social media. Munhu ari kuUK obva ataura kuti ndiri kuda kumubhadharira operation iyo iri kudiwa 700. We are contributing towards the social security aspect in Zimbabwe to those people who are in that place inonzi leaving no one and no place behind. Ndiani anosvika kuno place ikoko? Ndiani anosvika kuna no one? It is us news gatherers, content creators. We are helping lessen the burden on this government because yakaremerwa asi iri kuzama nepese painogona kuti vanhu vese zviringana, including National Social Security Authority. Inofanira kunge ine zvimwe zvinhu zvairi kuita sei zvairi kuita, but at some point vanogona kutadza kubhadhara mapensioners and what have you, but kwete nokuti havazi kuda. Zvikwanisiro zvenyika yedu zvakadzika pasi. As we thank the Second Republic, things are beginning to take shape. Mukoma Sly murikuvanzwa majournalist kana vakutaura avamire. Mukoma Sly, because of our time taakufanira kuti gaga tichimhanya. Ndichiti mukambani yenyu of course
panenge anenge akuzochinjana mashoko kakaitika muchitaura nawe munin'ina wenyu muchiti makabva mati tenga foni ita so but munin'ina wenyu bvaazobuda bvaatanga yake company which is doing well of course and I will ask you about that as well but pane statement raakabuditsa pasocial media ndada tingoverenga panapa rakanzi 22 November ndo musi warakapostwa but not 22 November this year a few years ago, it might be last year. Jealous bragger, the kind of brother who is always shouting I'm better than you while you are secretly wishing he could pull off what you are doing. He's a walking contradiction, loud about his own greatness but green with envy behind the scenes. If you had to pin it down in one word, hypocrite or insecure show off. What do you have to say about this? I don't know. Zvinonetsa pakuti ukasapindura futi zvinoita sekunge une zvimwe zvinhu zvauri kuviga. I'll say it this way. For Robert to say that I am a jealous bragger. Statement inongondinetsa kuti ndinogozoita jealous bragger sei muupenyu hwake inini. Nyaya yacho payakatangira pandisina kumbotaura because of its own sensitivity, respecting other people's rights and privacy and all the things that people are grieving. Nekuda kwenanhasi, nekuda kwatapiwa makore. Akafana nzira isina kunaka. May his dear soul rest in peace. Hapana media company isina kuikava muno muZimbabwe. So timu ya Robert yakaenda ku prison ndobva yanointerviewa anatafadzwa Shamba namakore senior vakati atina zvatakatadza vanhu vakauraya tapiwa vari kunze uku handiti ndobva yaiswa kapo vanhu ndobva vakaiona handiti 4 days after yaonekwa handiti ini ndakazofonera vanhu vekwana tapiwa. I'm saying it for the first time. Ndobva ndafonera vanhu vekwana tapiwa ndikati nyaya maiona here kutaura nanatafadzwa kwete media yaRobert nanatafadzwa maiona here zvikanzi taiona zvikanzi saka muri kuti chiini zvayo zvikanzi tinoda kutopindurawo tiri kutoshaya kuti totangira papi topindurira kupi ndikati ndikati saka pana journalist here akambokufonerai mushure mekunge nyaya yainaita yabuda zvikanzi hapana ndikati alright uyai zvanzi hapana hapana ndobva ndavafonera ndobva tawirirana zvikanzi no ndaitaura naspokesperson uya ndobva ati isusu tafonerana tataurirana tatizvoni hadigoni kuuya ndiri 1 toda kuuya semhuri tizoansa nyaya iri kutaurwa nanani nanatapiwa makore senior natafadzwa alright zvakanaka izvozvo zvikanzi saka chiti panguva yekuti tiunganidzane semhuri. Vakazoti taungana munokwanisa kuti accommodate rini ndikati any day ramurikuita sei ramuri kuda zvikanzi alright isusu taapo tinokwanisa kuuya ndofunga wanga uri musi weThursday ndikati aiwa zvakanaka. Vasati vauya ndakavabvunza futi mubvunzo wekuti makambofonerwa here futi naany journalist. This was 8 days after yakanga yaitwa netimu yaRobert yabuda handiti vakati hapana. Akatifonera kumedia yakataura izvozvo taiexpecta kuti vachatifonerawo asi havana. Ndikutaura nezvambuya Beulah ndo vakanga vari spokesperson ivo ndo vakataura izvo kuti hatinamboita sei hapana ambotifonera. Ndikati okay asi kumedia iyoyo asi Tete Tilda ndo vaita sei ndo vatifonera. Ndikati madii kuenda kwaTete Tilda because ane bigger mileage handiti zvikanzi no tangotiwo sekuti ndima akatanga kutifonera titange kutaura nemi tabva ikoko tozoenda kupi tozoenda kwaTilda. Ndikati aiwa zvakaita sei zvakanaka ndobva awaya ndobva taita interview yaya panel vakatokwana papanel 5 vamwe vasi vakanga vari behind the scenes same family. Ndosaka ndisina kuipindura paeven pandakanyora nyaya ichitaura zvanatafadzwa because it's a sensitive issue handimazvona. Saka ndapedza kuiita ndobva aiona Robert kuti ndaita story yanani zvikanzi waitirei story yangu istori yangu handii ndaitanga kuprison saka ndini ndinofanira kuzonointerviewa family yekwanatapiwa makore. Wakaifonera here indaudzwa kunzi hakuna handiti handambotaura naye but ndo pazvakaita sei pazvakangotanga zvichibva zvaita sei zvichienda zvakadaro ubva afonera chivanhu
vari close kwandiri vaanoziva achipopotera nyaya iyoyo kuti waitirei story iyoyo. But guess who is saying that? Is Robert, a renowned journalist, award-winning journalist, who is supposed to know that every story is a developing story and it has got legs. Anyone, as long as it's in the public domain, anyone can cover it. Pane kuti ati mwana wamai vangu atora story yandakaita aiita iye. Saka dai yakatorwa naDrummers aitwa torere story yangu. Dai yakatorwa neZim Papers ikanovainterviewa because vanopinda kwamaprison vanoita sese vatora family voivhunza. Dai yakatorwa naTilda aifona naTilda achiti wainterviewrei vanhu kwafamily kwamakore. Ndeipi media yakanga iri established isina kukavha tapiwa makore story. So how do you make it your own? Is it a documentary that is private? No, it's in the public domain. Anyone can cover it. Instead unofana kutofara kuti yaitwa nemwana wamai vangu. Sevanhu vaishanda vese chii changa chaita kuti musiyane? Chakachaita kuti chisiyane ndio ndakaenda ku UK. Ndaenda ku UK ndine maplans angu andakanda ndinawo ekuenda kunoona vana vangu boza vari ku UK. Ndasvika ikoko ndobva ndaona kuti ndine opportunity yekuti ndishande ndivake imba yangu iri kubhindura because kunoku ndaadirector vanhu vanomhanya ndaestablisha for 5 years ndichishanda naRobert akunzwisisa vision yangu nekwandoda kuenda nemaitiro atinoita mari handiti nemastandard ndaisa yatinoti red card kana uchienda uchinotora matare ana madzibaba katuka izvine zvislate unovachaja mari yakati $200 padare rega rega rawaenda ikoko. Ukaenda kuna ambuya mavhu enda unoita interview ikoko, kana waita interview ikoko dzoka vanhu vavakupa 200. Apa ibasa randamudzidzisa rinonzi COD, cash on delivery, kuti uchisvika unotanga wapuwa mari yako contrary to what he was doing as a print media, as a correspondent. Waipedza mwedzi wese uchisubmita mastories uchibhadhara maybe $7 a story, wobva wazoita se wobva kupera kwemwedzi wozopuwa kamari kako, handiti wazvona. Saka ndamudzidzisa basa iri, akuziva akunzwisisa basa iri, zvinhu zvaasingabvume kuti ndakamudzidzisa. Asi chikwadi ndiko ndakamudzidzisa kubva kuti azonzi ane diploma. Ndini ndakamudzidzisa nokuti amai vakaperera panzira kumudzidzisa. Achitogara kumba kwefriend yangu anzi Charles Mazorodze. Izvi ndinozvitaura nokuti Charles wacho anouya kwaugarapo utaura kuti zvishuwa ndaigara naRobert kuSouthampton. Handiti ndini ndamudzidzisa, amai havasina mari yekumuendesa kuchikoro kuti apedze diploma rake rejournalism iroro rakazoita kuti aende kuZBC kuti anzi journalist nhasi maoko aya. Handiti saka munhu iye ashayirwa mari, amai havachakwanisi vabuda basa, wamuendesa kuchikoro ozodzoka kuti iwe ukaita story 1 okuti Jealous Brega ndiani akapa mumwe munhu upenyu inini kana iye? Ndini ndakamupa upenyu. Not only that, paabuda basa kuya handiti ndatanga ndamutengera laptop, tatenga noti tufoni iya katablet kakatonzika if ka laptop kainopetwa so kaipetwa kuti unogona kaita katablet. Mwana wakakati I've never seen a coolest laptop like this one. Iya ive nelaptop yakakreka yanga ine kukona uku kwakatodamejeka ine zikrekere pakati apa achita mastora aya. Paya pandamuti chindiitira wangu mastora aya handitika iye achinyora ake naye aitonyora achito anga akutoziva kuti kana ndikabaya apa zviri correct asi screen risingaite vanamutumira laptop yekuti anyore mastora ake kwete angu kwaisubmita mastories ake handiti. Then ndazoita story wobva wandiudza muromo iwoyo. Not only that, paakauya kuSly Media TV anga asingagone kamera, anga asingagone kuedita, ndosaka aiemaila zvinhu zvaitora nefoni achitumira kuUK because he was not an editor. Maemails acho achiripo nanhasi aitumira aripo. Handiti kana ukavhura email inogara iri muinbox mako, waitumira sei zvinhu usigona kuedita iwe uchitumira kuUK? Handiti zviri kureva kuti haugoni. Ndopandakazopa Evans zvandawandira zvandambotaura paipa. Evans wondieditirawo, kana wapedza kuedita wozonditumira, then internet kunoko yanga iri slow kana kuupload wozonditumira zvapedziswa zvaeditwa Evans uya ndichita se ndichitomubhadhara. So Robert was our first employee muno muZimbabwe, followed by Evans. Handizvozvo. Saka ndazoenda kuUK ndaseta up zvinhu zvese zvaright. Kana waenda kumatare kwana sekuru kwese kwaunenge uchipinda unopuwa 200 wouya nayo. Pandandiripo aenda achitodzoka nayo.
Anditi asi ndichingokwira ndege achindisiya pa-airport, that's the last day akasubmita mari for 2 years that I've not been ku-UK. And ndakanyepa kwa-DJ Sparks kuti all is well, semubvunzo wambobvunza, but ndakazona kuti kunyepa kwandaita kuya ndichitry kucover family issues dzisabude in the public domain. Handiti indiri kuziva kuti pandandiri ku-UK aindibira mari, handitika, and mazuva iwaya ndo akapisa ng'anga. Taisa an average of 3 pashondo, which is translate to $600 per week. Asi aitaura kuti handizi kupuwa mari vari kuti tiri kukupa content. Ndosaka paipa ndakanyora kuti is a serial liar, because zvaakanyepa in line neizvinhu zvakawanda. Andiona kutangira pakuti handina kubuda ndikanotaurira vanhu veZimbabwe pa-DJ Sparks kuti aindibira mari, ndakavhara ndikati handaikwanisa inini Robert zvese zviripo. Mukatarisa papeji pangu fuchi zveshuwa, mukatarisa papeji pangu ini ndini nyakubuda futi ndichiti atanga station yake ndichiziva kuti akandibira, ndaitomuti endai kupeji kwaRobert munosubscribe, zviripo zvandiri kutaura. But iye kana asina jealous abuda kuSly Media kwatakamudzidzisa camera multi camera productions, kwatakamudzidzisa kuti apote achigona kustreama, kwatakamudzidzisa how to manage a company uchitoitawo HR tichitounza vanhu vachitoita ma-HR solutions what zvese. Akadzidza administration, akadzidza social media marketing under Sly Media TV. Takamupa certificate ine signature yangu, handiti wazvo, yekuti waita se achitrainwa nevanhu vane experience kupfuura iye vandaishanda navo kuZBC. Saka ndamuempower kudaro zvokuti zvese zvaari kuita I can brag like he has said, zvakabva mumaoko angu. Saka kuti mwana wamai vako akutaurire izvozvo, waviga kuti akakubira motikari akatengesa yeyelo, handiti yaitotakura hama dzangu, anozotaura kune vanhu vari kunze, yeyelo yandakamusiya ainayo ndichienda ku-UK, akasara akaitengesa. Ndikamubvunza ndamubvunza mota iri kupi, akandakaendesa kwamakanika. Ko makanika wacho ndeupi tiendeko, because kwaive kunyepa notanga atengesa mota. Nanhasi ndine registration book remota iyoyo, handiti. And then wobva ipapo ndamuempower aenda abuda, ndati inini zvese zvaakandibira zvandakutaurira public ndakaramba ndakanyarara. Ndaita zviri kutaurirwa nevanhu kunzi iwewo Sylvester aita semunhu mukuru. Ndo zvandakaita kudhara. Asi zvandakaita kudhara atengesa mota yangu, handiti ndakamupinza futi basa kuSly Media TV, ndamuregerera. Ukaba motikari muZimbabwe, handiti conversion of property, it's a crime on its own. The crime in Nigeria rinenge rinotapira chaizvo. Unombonakirwa uriko, tikauya tikakuita another chance uri ikoko, handina kumusungisa. Ndakatadza pakusadaro nepamusaka pekuti adaro akazoenda fedha kunoba mari yacho yakawandisa. Handiti kasystem kekubaka ndakakaona pandakaenda ku-UK. Ndakasiya amai vangu vakutotanga kudzidzira kufamba, varwara vakapinda muhospital kuSuburban, ndichibhadhara $4,000 because I've always been the breadwinner kufamily kwedu, thank God, and it's not my wish to kuti munhu wese anga ave nezvikwanisiro. Ndokubva ndaendesa amai 5 days ndichibhadhara $4,000 a day. Mwenesa akazoya akanditi, you know what, pana pari kudhura, unogona kuenda namai vako kupi kuOntanya nursing home vakanorapirwa iko, madhokta anoyo achimuonera iko. Ndikaenda iko ndandakubhadhara $4,000 a week. Saka vari vachangorecover, ndo pandakaona opportunity yekuenda ku-UK. Ndikati ndini breadwinner, kuti ndigare futi munomuka zvinhu zviri kundiremera, nokuti iva ndikutaura Robert ari kutorara kuseri kwangu pambedha wangu mumba mangu kuflati kumbaro, haana chaainacho, akadzidza akagara ende akatamba hurovha unotopisa tsitsi for so many years. Hembe dzaipfeka ndedzangu, handiti pai pekugara ndepangu. Ndakaona achinyora achipraisa baba. Ndataura kwaDJ Sparks kuti baba wedu wanga wasiri responsible, kana mutarisi akazvitaurawo. Takadai nemabrothers vangu tasingaurana, but izvezvi tiri kuita sei, tiri kufambidzana, tiri kuita sei, but it was bad mazuva iwayo what, handiti wazvona. We do this because testimony, handiti ini baba vangu vakazofa taita make peace, but hazvirabhe kuti ndisazvitaura kuitira kuti vana baba vasazoitawo futi saizvozvo. So pandakataura nezvababa akabva anonyora kuti baba dai mamuripo mazondiona kuti now nda-award winning journalist was to counter nyaya yangu yandandataura. Saka paaita kaunda nyaya iyoyo, chaasina kunyora ipapo ndechekuti akatiza aine mutwini wake
baba vari kuprimary kuhwedza vakakwira pay forward achitiza baba ivavo nemudzimai wavaigara naye vabatwa rafu akakwira pay forward kusvika kubhindura nababa ivavo vauri kutaura kuti dai vanga vari vapenyu. Saka akagumira kupfeka hembe yababa ari kuprimary, haana kuendeswa kusekondary, akaendeswa kuboarding school naamai. He has never written anything about our mother. Instead akabuda pachena akataura zvokuchengeta amai ndizvana Sylvester mafirstborn. Yes, we didn't have a problem with that. Akabuda achingopedza ma-A levels ake takazomisa zvekosi yejournalism agara kupi kuno kuHarare. Andika, I'm saying this once maybe for the last time. Tiri kuramba tichifukunura makuva. Auya kuno kuHarare akanatsotaura izvozvo kuti munochengeta amai takavachengeta. Ndakavakira amai imba inini mubhindura mutown. Ndaenda kuBritain because yanga iri burden yangu inini. Saka ndikati pane kuti ndivake imba yangu yandiri kuvaka izvinezvi imba yandiri kupedzisai ndakanga nditori nayo asi ndakaisa paside ndikati ndivakira amai imba vogara muimba iyoyo handichapota ndichitumira mari yerent because vailoja aivabhadharira rent ndini handii kwete mamwe masiblings inini vachigara vachembere vaine chiremerera. Isusu tabuda paTV takutozikanwa kuti vazonzi amai vevana vaya hazviite se hazviite. Tapedza kudaro imba nhasi iripo. Handiti pane one day raakazoita shura akatenga mablankets ake akauya kubhindura akasvikopa amai akauya negrosari rake so mafuta madrink mazuva aya nechichi zvazviri mukapaperback so zvakatorwa picture ndiri kuUK amai vakanditumira vakatashurwa naRobert. Handisi kutaura nekuti ndomuvenga but ndiri kutaura kuti munzwisise kuti iyewo pache zvake munhu akaita sei. Pandakaenda kuUK ipapo ndakatanga amai ndavasiya vachirwara ndakatanga kutumira iye mari yekuti tenga chikafu chaamai. Aitora mari iyo achidya. Ndo pakatangira nyaya yekuti ndizive kuti ndakazozvireflecta na kuti Robert anoita se anotora zvaasina kupuwa. Mari iyo angasingasise kuna amai. Amai vakanyorera tsamba vakadzoka zvako kuUK paunga uri ZBC tanga tichiwana zvikwanisiro iye zvinhu zvatichaita. Ndikati ko mari yandiri kutumira kuna Robert kanzi ari kuti ndiri kubhadhara zvikwereti zvamukoma Sly because vakasiya zvikwereti zvemuchato wanga wanawo. Muchato wangu ndakachata wanga une macorporates manzwe akaunza zvinhu handina chandakashota ipapo. Anzwa pamuchato chandakatadza kubhadhara chete mapictures epamuchato ipapa kwete yese ndandambhadhara deposit nekuti ndaida kukwira ndege. Saka mari yese andandinayo ndaida kutenga tiketi. Ndizvo zvakaita ndisati ndakazomutumira ndandatomupa fundo chikwere chete chandanyanzvi $60. I still remember that amount of money. Ndo paakatanga kuti amai vari kurwara vasinganzwe zvakanaka haana kuti agone kuti atore mari iyo avatengere chikafu. Iye haasi kusenza but atora mari iyo akuita se akudya. Haana concern yehealth yaamai. It's a cause for concern. Robert kana ndakumutarisa nawo semukuru wake handiti ndinenge ndichimutsiura kuti zvazvina kunaka. That's why ndakamuemploya aita mhosva iyo yekutanga handiti ndakamuemploya andibira motikari. Ndadzoka kuUK ndaida futi kuti rambe tichishanda tese because ndakauya ndine return ticket ndida kudzokera kuUK. Contrary to what people say kuti ndakamudzinga ndakumudzinga but ndakanga ndatomunyorera tsamba through our HR department consultant ndikamuti tiri kuda kuita meeting musi weMonday musi wa11 December 2023 achibva resigna musi wa7 kuti tinoita meeting iyo yekuti mari uri kuisa kupi ndokubva resigna. Hatina kuita closure. Handina kana kuitwa handover. Akanditora kuairport akasvika neni kumba kwake akandipa makeys emotikari yangu iyi yanga isiri motikari yake. Imota yandakatora picture yake ndikaisa sticker pawindow nekuti ndiye brand ambassador wedu weSly Media TV. Ndiye ari kuonekwa kwese. Ini ndiri behind the scenes most of the time. Brand taisa ndiye ari kufamba nayo kubva iri nyowani ndakafamba nayo for 2 weeks nekuda kwokuti I'm not a jealous bragger. Handiti zvatinazvo ngatishandisei tese. Kubvira pamubhedha wangu airara ndakatomusiya ndikaenda kuUK aine zvinhu zvangu asi pandakazodzoka futi ndakuda kutora zvinhu izvo zvinotora mubhedha wangu newadhirobe akashatirwa. Paakapinda mukambani makamutrita kunyatsomubuditsira pachena here kuti he is an employee uro maangoti chinhu chefamily tend chingoita hange anenge achingona pazvinhu zvamukoma wake chiri zvinhu chawo mutese. Chinonzi chefamily ndechababa naamai chavanotisiyira ndinonzi family business. Mabusinesses ane vanhu vese havana strive masiwa haasi mafamily business.
ayo business razosiyiwa nababa, vana vastrive masiyiwa, and sorry to use him as an example, ndo vanoti ifamily business ikoneti kwete vakomana vanenge navo kwababa mukuru newanani neumba wakazvarwa nawo nevanana. Ayo kana atori ndakamupa contract akasaina, zvinhu zvedu zvaimprova, we are turning professional, handitika ndiri kumupa salary, handitika inini wacho handisi kutowana salary iyoyo, asi ndiri kumupa salary. Ndatanga chimba mari dziya dzepasvondo dziya which translated to $80 per month rent yake plus $25 every week which is $100, and saka aitambira 180 at the inception of this company. Saka he never struggled, because ndaiziva kuti ndiye ari kuti manyira ari kuita run around. Zvangoti nakei ndakabva ndazomuti chiresigna kuNewZimbabwe.com, ndauda kuti usenze full time kuSly Media TV, ndokwidza salary yako, ndipe mari dzako dzauri kutambira kuNewZimbabwe.com ndidzione, so that ndokupa salary inoita kuti usaita double dipping, kuno kuchisenza uchishanda uku. Akuziva ndakutoemployiwa, haana kundipa, akandivanzira, haanombondipa. Ndikangoti what $300 is okay. Ndakaresearcha ndikaona kuti ana ZBC vanotambisa vamwe mari ichi what ndobva ndotanga mutambisa $300, ichibva ipapo ndobva yapinda mu$500, yabva mu500 ndobva yapinda mu750, yapinda mu750 ndobva yapinda $1,000. Not because he's educated, but ndiye confident, ndiye wangu, ndiye next of chichaita kuti mukwidze mari progressively. What I wanted, kana munhu achishandisa kamera yako neequipment yako nemota yako ukamubhadhara, anobata kambani zvinhu zvako zvakanaka. Haachati kana ane mota yako ukamutuma kuenda kugokwe ozadza mota nevanhu achipairota because haana mari muhomwe. Haachati kamera yaye kana tiine mvura yodirwa pakamera yobva yafa. Munhu ukasamubata zvakanaka anokusabotecha. Kana musikana webasa ukasamubata zvakanaka anotora toothbrush yaunogezesa mazino oikweshesa mutoilet oisiya iromo ouya uchigeza netsvina. Ukasamubata zvakanaka. Ndaimubata zvakanaka kuita kuti akafunda, haana kudzidza zvekuti tingati ane degree, haana. Handiti ane diploma iro randakamupedzisira kuti ariite, akazoita PR, handiti dzake dzaakaita, but palevel yedu yeSly Media we didn't need even PR dzacho idzodzo because dzasina basa neso. But ndiri kuti is my next of kin. Pamwe pacho pandakamukwidzira mari ndipekuti akanga ane paaitambira $750, ndakati waane matwins, ndakuitsa salary yako pa $1,000. Handiti pandiri kumupa mari iya ndiri kutoziva kuti mwana waamai vangu ndiifamily. Handiti kumba kwake kuti kusaita matambudziko emari chichida kuti asenze pfungwa dzake dzese dziende pabasa, not because kuti is exceptional zvaizvo kuti ndabva ndatoti ndoita he is an average like myself. Takatongofanana ini naiye. I wouldn't say he's better kana kuti chichi takafanana. IQ yekwatavuma nei? IQ yekwatavuma nei? Takazvara turi mabroadcaster. We are not the first broadcasters. Kuna bamudikiri vaka the late vainzi Jomo Chiko vaita nziyo dzechimurenga vari kuMozambique. Vainzi Jomo Chiko vakauya vakazozita futi paradio. Is our first broadcaster in our family. Saka ndo tsoka dzatiri kuita se dzatiri kuteera idzodzo dzavo idzodzo. So aramba kupinda mu HR meeting, abuda ikoko manje akatanga kuchiudza vanhu kuti Sylvester statement haisi nyowani kai yekuti Sylvester hapana zvaanoziva zvemedia yakagara achitaura masubordinates, because maemployees angu maemployees ekune Econet anodirei kuona ningirikini degree kana diploma raStrive Masiyiwa. Hazvina basa izvo. It remains mine and mine. Chiripo nje kuti iwewe ndiwandotoda ako certificate wechi uye panapa. Handizvo. And inini nevision yangu ndakansingamutarisire kuti ati aibva anga asati atomboibva kusvika palevel yatiri kuda. Handiti sei ndiri kuti is an average presenter. Ane maadverts here akapuwa ekuSly Media TV atikuita ekunzi tiri kuda kubranda Sly Media TV maprogram esanzwe kana Robert toda kuningira. Toda kunonzi kuita se toda kuasponsor. Maprogram esanzwe kana Robert toda kuisa maadverts. Ari kupi kana ane talent. Isu vamwe tiri kumanikidzira. Hatitwa zvona. Saka vanoteera vane mari vanoteera pane munhu anogona. Sei asina. Mamwe maawards ndekungopanana. Ende kana uri award winner unobuda sei award winner pa TV uchitaura kuti nehistory yese yandakudza ndakasenza kuZBC. Iwe mwana wamai vangu ndiwo wobuda uchitaura kuti jealous bragger. Inini uchitoziva kuti ndichienda kuUK ndaive neprogram, a sponsored program on radio 2 yainzi nzira imwe chete yaipresentwa iri One Way Ministries. Ndikati munin'ina wangu agere kumba, tigara kumbari kumatagara kafulaso agere kumba, haana zvaari kuita, is a journalist, akamboita attachment kuRadio 4, saka anozvikwanisa, anosara achiita ndaita se ndaenda kuUK. Asi ndiye munhu ari kubuda achiita jealous bragger nekuda kwestory yanatapiwa makore yandakaita
ndo zvaakarwadziwa nazvo akandivenga, munhu wandakadzidzisa basa. Mukoma Sly, tikasangana na Robert anotiudzawo version yake because munhu anenge achitaura kuside kwake. Yes. Asi kuri kunzi panokwanisa kugadzirika pagadzirika. Mune chido here chekuzoti imimi muzobva tiine munin'ina wenyu. Ndo zvakaita kuti kwaSparks ndisataure nekuti taifungudza kuti pachaita a reconciliation. I made efforts that the world does not know. Ndanzwa zvese zvaari kutaura, ari kuita sei kuti Sylvester haana zvaanoziva, ane hutsinye, ndo nyaya yakabuda iye. Achibuda muSly Media TV akashandisa mashoko ekuti ndine hutsinye kuti asponswe kutanga kambani yake. Akatobuda achitaura ari paTV kwasekuru Tasva achitaura kuti ng'anga dzese dziya dzaimba ma 200 dzese ndiri kuenda nadzo kupi kuTV yangu nyowani. And which was disastrous because haubvise munhu paTV station auri kuti customer yako, if you do care, ane paTV station 240,000 subscribers woenda naye kustation ne0 subscribers, hutsinye hwakaitira ng'anga nokuti business ravo rakadzika nekuda kuti avabvisa pane 240,000. Why avabvisa? Nekuti haasi kuda kuti ini ndakamuendesa kuchikoro ndidyewo mari yanga ichibviswa neng'anga idzi. And ndakaenda ndikanodzibvunza one by one, vakati mabhuku edu akanyorwa kuti Robert pano aibuda aine 800, pano aibuda ane 2000 bonus, pano taimba ma 200, hapana paaibuda ane mari, mabhuku tinawo aibuda achida. Nokuti vakazobvunza kuti kumamboita nasei because business ravo ranga rakuita noise dive. Asi nekuda kwekuti is a serial liar akanonyepa kuvanhu ivavo, achivanyepera asi achidzikisa futi business ravo pasi, asi achida futi support yavo kuti vamutengere makamera nemota nekumupa ma 200 anawo. Saka akati ndikasadaro vanhu vachasara vari paSly Media. Ndikaenda uko simple SWOT analysis, ng'anga dzauri kuti kune mukoma wako hadzibhadhari ndo dzawabuda chete paTV ukati uri kuenda nadzo, unoenderei navanhu vasingabhadhari? Vari kundipa content, zvavanokupa content ivo mapages avo sei asiri bigger than yours because vakaatanga before you. They should be bigger than you because vari kukupa content. Saka content yavo vanofana kuwana masubscriber anopfuura eSly Media TV. Havana masubscriber iwayo because they are not as what you were saying. It was very stupid to say that because havana mapages ari kudaro. Saka iti hanzi vari kuti ndikukunzirai content, anga kuri kunyepa, asi vakandiudza ndikanyarara ndikasiyana nazvo. Handiti ndapedza ndikangosiyawo zvakaita zvakadaro. Paakazobuda manje achinyora kuti jealous brag, ndipo ndakazoti you know what, akati handakufunda futi pamusoro paizvozvo. And also, you know what? Let me show the world my certificates and tell them the history. Yekwatakava. Kuti ndidzokerane naye for now. I made efforts. Ndakaenda kwasekuru Tasva chinotaura nyaya kuti munin'ina wangu zvakadai. Ndikaita ndemawitness vangu vanhu vari kubasa kwedu. Tikaedza kunotaurirana. Iri nyaya yekuti ndikamukumbira ruregero akandidai so pamberi pana sekuru Tasva. Akaonererwa muyadhi yasekuru Tasva. Akaita step yamillionaire achibuda imomo. Achibreka kuti hapana zvaunoita zvaunotiita. Achitora mapikicha akatora imwe ng'anga achiisa papage pake kuti titye kuti hapana zvatinomuita. Remember after DJ Sparks interview, akafonera DJ Sparks church leader waDJ Sparks akavaudza zvamaita izvi zvine makuva. Ane licensed gun here yekutaura kuti zvine makuva. Ari kutembe chaari kutaura kuti anotiuraya nacho. Akataura mashoko ekuti tichazosara tichitaurirana mumwe neanenge asara mumwe wenyu afa pari kufiwa, haana kutaura kune vanhu 1. What he doesn't know he was recorded, and we have that until today. What are you intending to use recording? In case he comes around and say muri kundinyepera, harisi voice rako here, haisi phone number yako here yawakaita se. Saka kuti vese ava uyo ningina vese vari kukunyepera kuti wakataura zvine makuva ada undiuraya nei. Ngoma Sly ingadai tagara panyaya iyi zvakasimba munhu ari mung'anga ada undiuraya nei. We are surviving not because Mwari anotida, not because we are clever, but his threats were real. They were real because haana kutaura kakawanda, akataura kakawanda kuti munyana kuti ari kupafa. DJ Sparks is a friend. I think it came to your ears. If ndiye ari close kunewe but kune vamwe unogona kuya mukana. Pamwe zvakasvikira pandiri. Pamwe zvakasvikira pauri. Iwewe hauna kufonerwa here. Atitaure nyaya hauna kufonerwa. Of course ndakafonerwa. Ndichitonzi tonobata chi. Wakanzi chi. Enda hangu ndinobata maoko chi.
kuti tichaenda nobata maoko kumba kwana Sparks handimaona no on record of course so I think maybe by this anenge atiuraya nei munenge musina kusimba kuita reconciliation because I've tried ndatry kumisa magroups efamily kana kune funeral ndotry kumuudza magroups efamily ndikamisa anobuda zviripo kumaningirikini kumafuneral haazi kuuya efamily. Sekuru vedu vakachengeta amai kubhindura vaive nemabusiness amai vakatanga kusenza mushopu yavo vasiyana nababa ini ndiri grade 6 ndipo vakasiyana nababa amai vedu vakachengetwa nasekuru vanga vainemba kuHighlands uku ndo vaive nebusiness raive kubhindura ndo zvakaita kuti pese tave kubhindura. Sekuru ivavo vakashaya, may he so rest in peace. Anditi Robert akaendeswa kuboarding school naamai ina handa kuenda kuboarding school nevamwe vana vakaendeswa kuboarding school ina handa kuendeswa kuboarding school nekuti amai vaisenza mushopu yasekuru ivavo. Mari yavaitora vachibhadharira Robert school fees yaibva kuna sekuru ivavo nekuti ndo vaive neshop iri salary yaamai. Tichigara muimba yasekuru iyoyo yavanga vainayo kubhindura ikoko, sekuru vakafa Robert anaenda kufuneral until today kana unobata maoko. Inini wakanditadzira inini nitakatadzira nationa nandiri kusekuru ava vakachengeta amai vako varambwa nababa vako amai vakakuendesa kuchikoro amai vanga vasingarare vachiruka majuzi vachitengesa vachisupplementa mari yekubasa kuti Robert nevamwe vaende kuboarding school. Amai vakanga vasingarare vachitenga bhutsu kukonte kuNorton vachitengesa kuti Robert nevamwe vaende kuchikoro kuti ndakazoenda kuna amai ndapedza chikoro ndakubva kuna baba. Asana Robert vakatiza vachiri vadiki kuna baba vakaenda unogara kuna amai. Hakuna zuva kana one raakambonyora paFacebook achitaura zveupenyu hwaamai. Hanzvadzi yavo inoshaya haaende kunobata maoko. Tobva ipapo tobva taenda kumukoma wedu kwababa mukuru akashaya akangotumira mari yechema, thank God haana kuenda iko kunobata maoko. Asi kumariro eng'anga dzakafirwa nehama dzako Robert anenge ariko sei asingade kuuya achisangana. Saka the reconciliation is out of it. Asi mukoma nekuda kwekuti he was born aine a rebellious spirit. Sekuru vedu baba vasati vafa achiri mudiki ari kuprimary, sekuru vakataura vakati iwo kuti uye muno mumusha unofanira kutanga waapply tsamba ari mudiki. Handiti to show his aggressiveness Robert akabuda pasocial media ari kwachamisa kumbare uko akabatwa nemajaketi nevanhu akadai so nejaketi rakanzi Sly Media TV. Handiti akaramba kuti nekuti ndozivana nachamisa munga ndiseche ndichipinda muground akanetsa nevanhu vesecurity. Munhu anoti zvandiri kuda inini ndoita hapana anoita se anondidzivisa zvakazara pasocial media. Not only that takamboenda kunemwe sponsor Zimbo Life taenda kugoko taita maresources together ndaunza motikari Zimbo Life yadira peturu yatenga chikafu nemarema lodge ndobva vaenda kugoko kuna tsika mutanda aibira chembere saka taida kuita story mombe asvika ikoko anditi ari ikoko video yacho nayo asvika ikoko akasvika instead yekuti aite news akubvunze munhu uya zvakanaka chiko muri kuzvifambisa sei wati akamira pachimba chacho chaiitirwa dare iroro natsika mutanda achiti kune vanhu ione nyoka pamba pako tozonebvisa ione chichi. Anditi akasumuka so akabata microphone yanga akaisa pabelt up akadai so akabata akadai akati izvo akatanga kutaura naye akamutarisa kuti urumira vanhu iwewe uri kuita seise uri kudidi. Handiti vanhu vaindobva vazvona kuti microphone apa akuisa mutemo maoko kudai ekubata sekunge akabata pfuti. Video ndinayo iripo akadai so ndobva ati uya chichi watu azviita musiyaidi kana mupurisa kana chichi plain clothes policeman akamhanyiswa akamhanya 30 kilometers netsoka akauya nematuzu pasi petsoka yakapo. Ndikazofonera komishina ndikati muningi wangu akuda kuurayiwa nevanhu anani takazopuwa ndikabva driver kunongu ndikanokutora vanhu ndikapuwa vanhu nadespo wokugokwe tikaenda nembwa nechichi nepfuti nechi takazonobata munhu uya tikaona asina mapepa ekuita se ehun'anga achibva tamusiya amustokisi pagokwe. Ndobva ndakontinya kuita mastories aanga aita. Munhu ari angori aggressive ende kune vakadzi havade vanhu vechikadzi nekuti kana achiudza amai vako kuti munochengetwa nevarume ende akagara muno muHarare kubva apedza chikoro amai havana mboya kuzorara pamba pake not even one day. He was born 1972 and akapedza chikoro ane 17 years akaita 18 years akapedza kosi yake akazotanga kushanda kuZBC hapana dhera akamboinvite amai kuti vazopinda mumba make
hakuna kana one day. Asi anogona kutora vanhu vekuatezvara vake vachiva vachigara kumba kwake, amai vake achivasiya, vakakuendesa kuboarding, vanga vasingarare vachiita kuti uwane chikoro. Unonyora baba vakanga vasingakuendesa kuchikoro, vasingakutengerei, havana kana kukuendesa kuchikoro, unoti I wish you were alive, uchitaura izvo achikuzokutsvinya here ikoko. Komanslai muchitanga kutaura matara nhau dzechechi zvakanyanya, saka ndiri kuunderstand ndotaura nemunhu wechitendero zvekudaro. Mumwoyo menyu pasina kuti vanhu tikufanira kuzofambidzana nekugara mudzimba dzimwe chete tichiratidza kudanana, mwoyo menyu makamuregerera here munin'ina wenyu? Ndakamuregerera. That's why ndichimuedha mumafamily groups. That's why ndichimuudza kuti sekuru vashaya kuhighlands. That's why ndichimuudza kuti mukoma vashaya kumusha. Izvozvizvi tiri kuenda kumusha tine prayer iri kuitwa pamba pedu kumusha. Ndakamuisa mugroup akabuda, asina kuregerera mwendiyani, akandibira ndi asina kundiregera. Asi inini ndinoziva kuti bhaibheri rinonitaura kuti rega kupedza zuva wakatsamwa, nekuti zvinotora zvandiri kuda kupuhwa naMwari inini. Anofana kusvika, Mwari anofana kusvika ndiri upright, ndisina munhu wandakasungirira pamwoyo pangu, handitika kuti ndigone kuwana mablessings angu andofana kuwana kuna Mwari, ndofana kumuregerera. Ndakagara ndichimuregerera pese paaiita. Paakatengesa mota yangu handakumusungisa kai, paakaba kusilamidha handakumusungisa kai, paakataura zvezvo akataura izvinezvi against the law, kubuda paintaneti uchitaura zina nebasa, uchitaura lies kuti handaenda kuchikoro, iyi ndine diploma randakaisa apa, randakanyora futi kuti majournalists mashamwari aRobert, majournalists mashamwari, whether ndana Chidza, whether ndanani, nyorai, endai kucollege kwandakadzidza, muchinobvunza kuti ifake diploma here randakadzidza kuUK. Hanza ndaona ari nyora. And I'm still encouraging people to go and write, so that zvaakanyora apa achiti he has never practiced media even in his own house. Muone kuti ane moyo wakashata ndiani. Ngomanslai ndo pandakazonyora kuti ndipedzise nyaya yacho. Ndakazonyora kambo kanotaura kuti Mwari ndipeiwo simba rekuregera, nokuti vakatondikwanisa ndikatozvigona, nekuti aizi nyore kuti munhu akubira motikari yako uregere kumusungisa. Handiti ndipo takazobuda kuti takunyora kambo kekutaura kuti Mwari ndipewo simba rekuregerera vanonditadzira, nokuti imi munozvigona Mwari Ishe Jesu zvekuregerera avo vanonditadzira kuti tirambe tiine harmony pakati pedu. Ndikafa nhasi Robert anokwanisa kuchengeta vana vangu, handiti kwete nokuti pane grudge riripo, akafa iye ndofanira kuchengeta vana vake, handiti wazvona. Zvimwe zvinhu zvaanotiza kwandiri kuti ndiri munhu anotaura kuti hatifaniri kudai. For example, ndomutaura kuti haufaniri kugara nemukadzi usina kubhadhara roora. Unoita vana 3 kusvika munhu akusekondari, anoti siyana nezvefamily yangu, but hauna kurooraka. Roora kana uri munhu akaita se akarongeka. Ungazogona kuronga zvinhu zveSly Media TV iwe hauna driver's license, handiti wakarongeka pakuita se hauna kuroora mukadzi waunogara naye. Pamakanoroora makaenda naye kana akazoroora, asi ndo nyaya dzataitawo ndokuti pamakanoroora imi makaenda naye here? Handina kuenda naye nekuti takanga tatoita se tatonetsana, because first marriage yangu yakaita se yakafeila. Asi ndakaenda naye. Robert ndiye akari manager womuchato wangu, ndiye aita run around kuti chinonzai zvese zvinoitwa se zvinoitwa, because ndandisingamusiye. Handizvona kumuregerera ungarwadziwe zvakadii kuti ndakamutengera imba kuNorton. Anotaura an award winning journalist anonyepa kuti imba yai kuNorton dzaipiwa vanhu mahara vakanga vasingatambire mari shoma. Wakamboona cabs ichipa vanhu imba mahara iwo? Ndo zvaanofamba achitaura izvezvizvi kuti imba yai kuNorton takaipiwa mahara. Handiti asi zvese izvozvo ndakamuregerera. Vanhu vanozoti I'm not a jealous, kana vanhu vanonyora futi paFacebook kuti ndiri jealous. Handizi jealous nekuda kwekuti zvandawaniswawo naMwari muupenyu hwangu haana izvozvo. Ndogosaitira munhu jealous asina driver's license, ndoitira munhu jealous asina imba ari kuroja, ndoitira munhu jealous asina stand iri muzita make, asina driver's license, but ndoitira munhu jealous ane stand anofamba achiti tine stand iri muzita remukadzi. Ndomuitira jealous rekuti andikunda chi. Ini pandakauya kunokuka ndakasina intention, ndaimuguruma kuti agone kuve an anchor wemaprograms. Ndosaka ndaiunza ana Oscar, ndaivaunzirei kana is talented. I'll tell you what, the first person I approached, even knowing kuti Robert Hane journalism, was Ruvheneko Pararinyatwa to be my presenter. Ndisati ndatanga Sly Media TV, ndikazoona abuda anastana atanga chinhu chake, handiti ndo munhu wandakatanga kuapproach. Do you know kuti vanhu vandinonotoda ndana Bheri Munandi,
that's the caliber of journalists that I want kuti vaite sport program yangu. That's my thinking. Saka I do a SWOT analysis kuti do you take my vision to another level? Ndoona kuti haukwanise. I've got an English channel now. Do you fit in yandiri kuloncha? Do you fit in this channel? Unokwanisa kungoita general news. Kana usingakwanise, don't tell yourself you are important to me. Because ndiri kuona kuti you can't do the English channel. Because you can't do a proper a voice over that can be recognized as a journalist. But you want to go to but ndikakuanalyze ndoona kuti hausvike pana Oscar. Anditi ndikakuanalyze ndoona kuti hausvike pana Justin Mahlala. Ndosaka ndichitora ndikaka uripo ndakakutorera Glenda Fadzaita kachicha. Was our first presenter kuita ma programs ema interviews iwaya. Andozvo sei ndaitora vanhu ivavo because vision yangu ndeye kuti unofana kuunza talent pamwachete. Waunza talent pamwachete woita chinhu chinoonekwa nenyika yose. Chorega kunzi family ndokutora nokuti uri mwana wamai vangu saka ndodai. The other thing is anga claim kuti mota yake yandakashandisa ndadzoka. Remember ndamusiya aine yangu ka aitengesa nditi ndazodzoka iye andipa yake kuti vanoshandisai akuti mota yangu yawaishandisa ndo mashares ekuti ndiite 50% newe kuSly Media TV ndo rimwe godo raanaro iro ndikati hakuna zvakadaro wakauya usina chinhu wakauya usina chinhu uri an employee dai pandai kutambirisa 1000 waida kutenga mashares waifana kutora 500 nuni ndairarama ndisina pay pese paindibira painda asingaone pay kuSly Media TV through the 7 years ndakashanda nazo tese inini ndakatambira only 5 months. The last 5 months dzemuna 2023 ndopa ndakatanga kutambira mari ipapo. Mukoma Sly nyaya dzedu dzasipere ndiri nyaya 2 chete dzekuti tichivhara but anchitaura kuti muri munhu wechitendero ichokwadi here kuti ndinonzwa kuti muri elder kuZayoja. Handisi elder ndakaramba kuita elder. Muri chii? Business rangu inini mudikon. Business rangu arindaalawo kuti ndiatende ma church meetings all the time. Saka as an elder you run the church basically before the pastor, for the pastor and for the visionary. Saka munoswera muri muchiti Tuesday mukudiwa kuprayer inini ndanzi ndiri kudiwa kugokwe. Saka pane taka conflict ipapo saka ndakapesa ndati inini zvekuramba ndichipinda muzvigaro anditese and I just want to be an ordinary member so that handizoitirwa prayer nevanhu vachiti haazi kuuya kuma meetings echurch nekuda kwebasa rangu renews. Ndinogona kutoti ndichiperekedza mukadzi wangu kutown kunoshopa ndotonzi kune imba iri kubvira uko ndinotomusiya ipapo tichipedzisa nemalifts neInDrive ini ndakuenda kunews kana tatotena tese kana kuti takuenda tese but vanhu vanotora kuti handisi kuenda saka ndo zvakaita nature yebasa yedu. We are doctors in our own field because doctor akanzi uri on call akadaidzwa wanzi kune operation emergency anotosiya zvizvo zvari kuita sei obva aenda. So such is journalism. I would want to say to all the women out there, if you are married to a journalist you need to understand him. Yes, tine muedza asi unofana kuzvibata wega kana wabudawo iwo uri murume kuti vakadzi vasazokufungira foni yako usageze nayo isi apa mukadzi wako akwanise kuidaira nekuti hapana zvirimo zvinoita kuti uite se uzonzi uri ndiani azokufonera ngaakwanise kudaira mumakadi izwi rechikadzi rotaura tingakubatsira se ndanga ndiri kuda phone number yen'anga ndanga ndiri aidaire kuti kugara wakavigana usapateni isingazikanwa nemukadzi wako. Asi ndiri kuti vakadzi nzwisisai mabasa evarume. Varume vakarora majournalists nzwisisai basa ravo. Arina kana overtime asi vanosenza overtime nekuda kwenature yebasa. Ko ivo vemachechi vakakupa itombo chigaro cheutungamiri vanonzwisiwo here basa renyu semunhu anombobudawo ari kung'anga munombonzibvisai boots zvazvanzi makumbo amudhikoni aya bvisa boots muhakata ndo achayazolida devotion. Vanonzwisisa here ndo zvimwe zvakaita kuti tibve pazvigaro. Why ndakabva chekutanga Sly Media TV haisi brainchild yaRobert sekufamba kwanotaura iTV yakanamatirwa naAguti kuUK paveranda tiri pahotel kuLuton. After ndatanga church kuarea yatanga tiri sekuti muno muZimbabwe kwamutare hakuna church kobva kwaenda munhu abva kuno kuHarare ari kupisawo nezvechechi obva atanga sangano ikoko pana kuti anzi pota uchikwira bhazi uchiuya kwaRusape uchipinda chechi ikoko obva atanga chechi ikoko. Ndo zvandakaita ndadaro archbishop ndobva tatanga kushanda mamissions ekuEthiopia pachechi papana vanhu 6 chete vatanga kushanda mamissions nozadzayo unodzidziswa kupaka nekushandira Mwari tirikushandira Mwari paipe ndobva ndaita se ndobva taencourageana paipe tiri 6 kuti hatisendei mari kuna mufundisi atanga missionary yeZayoja kupi
aguti ndobva vanzwa kuti mari iri kubva kuLuton, ndobva vakwira ndege vega. Vanonamatirwa vainamatirwa vaya kuti vauye kwamune muri kuti havauye paBulawayo. Kana muno muHarare havauye kuGlenora, munotoita maprayer. Asi nekuda kwezvatakaita izvozvo, because we touched the heart of God, and which was his mission of looking for lost souls, because tiri kuparidza kuEthiopia. Izvozvo zvakaita kuti vauye kuzogara kuLuton for 1 week. Vagara 1 week takabva tazoita Big Sunday yayo tikadaidza vanhu ndikafamba nchiisa maflyer. I printed 4,000 flyers. Taisa maflyers aya vauya baguti vazopedza vachiri muhotel mwe vakandibvunza kuti mwana unodei. Ndikandoda kuita TV, then kwakusati kwane YouTube, kwakusati kwane Facebook, nangu kuita TV. Ndobva vanamata. Zvakazumuka 2017. Taenda kuGomo, tapedza 1 week tiri muGomo. Tina vainzi Reverend Nyambo, then vari kuUK, ndo vakanga vachihosta prayer meeting iyo muGomo for 1 week. Vakabva vakati munhu wese ngaanoita zvaanoda, ngaanoita zvaanofarira, ngaanoita zvaanofarira. Ine zvavapa head office apa. Handiti ndo one of the 3 vakasiyiwa nababa vachinzi vanofanira kurana chechi. Ndobva tatobva ipapo ndo pakazonotanga zvokugadzira mawebsites, ndo pakazotanga zvokunoita sei, ndo zvese zvivini panaenda kuKosa College kundakapuwa tsamba nechechi kunzi uyu member yedu afana kubhadhara school fees yekuKosa nechechi iyoyo. Andizvo. Saka takadzidza kuregerera uye takadzidza kupa. Kuvakaimba kwandakaita takadzidziswa nechechi kuti rangarirai vabereki venyu. Anotukisa chechi ndiye anoitukisa, asi chechi inenge ichidzidzisa kuti rangarirai vabereki venyu. Handiti ini ndakatorerwa stand yangu ndichivakira amai imba yavo. Necouncil zvikanzwa nonoka kudevelop. Handiti ndo imba yandiri kuvaka nhasi yakaitwa repossess necouncil. I lost. Dai imba mari yandakavakisa imba yaamai, ndakavaka imba yangu ndiri kuUK. Imba iyoyo, because kubhindura kune students accommodation, I would have made a lot of money until today, every month. But ndiri kuchiri kutovaka. Handina kuzoipedzisa futi, because imba iyoyo ndiri kuivaka. I thought of our second born anonditeera hanzvadzi yangu. Ndikamugadzirira certificate of sponsorship rokuti auye kuUK. Ndikaisa mari 4,500 pounds. Guess what? Akaramba last minute. Zvikanzi ndisikuya ikoko. Ndatomuudza ndaakumira kuisa roof imba yangu yekubhindura. Asanga wawana mudiwa kani. Handiziye. Hapana mudiwa paya, because as I speak right now, ane debt collection $8,000 yepamba paanga achigara achiita students accommodation isina kubhadharwa. Ndiye akabuda futi pa social media achitaura kuti Sylvester akaromba nemba yakavaka inogara zvitoma kubhindura. But haina kupera nokuti hanzvadzi ndaisa mari yacho yandaifanira kupedza imba iyo ndakaendesa iwo, ndakabhadharira iwo kuti uye kuUK. Akaramba akati ndodzoka ndafa, because Sylvester akaromba ane imba iri kubhindura. Saka vanhu vanenge vachikuvengereya zvirimo mumhuri, ende kana une zviri pauriwo iwewe, handiti zvauda kuitiswa kana naMwari, kana kuti asei, you will face persecution. Saka Bhaibheri rizotaura kuti tsungirirai. Handiti baba aguti pavaripo paipa vachirana ministry yavo pavakanga vari vapenyu, handiti vakatsikwa kunzi nevanhu vangana. Vamunangagwa pavaripo paipa vari mutungamiriri vakatsikwa kunzi nevanhu vangana. Havana kumhanya netsoka vari muno muZimbabwe, vakamhanya netsoka, handiti. Saka parodhi yako yekuenda kuyo destiny, you will face humps, roadblocks and other things zvinogona kutora upenyu hwako, sezvatataura patatanga panyaya yaJosefa. Akazopedzisira ndimunoita prime minister, azopedzisira prime minister, asi haana kuenda kujere, akaendeswa nevanhu vaimukiritira mhosva dzisipo. I face the same. Asi nokuda kuti Bhaibheri rinotiudza kuti regererai, nekuti handizive mukadzi waPotifa kana tichimuona nhasi tangadai tiri kuti akagarwa naSatan. But can I tell you something? A revelation, my own revelation. He was used by God to push Joseph to the prison. Saka Robert akandinyepera, chero akaenda kung'anga, chero akaronga maseremoni ekuti ndife. As long as ndiri muplani yaMwari handife. Vanotoshamisika vega, so nevanhu vanenge agara navo pasi vakataura kuda kukuuraya, tatobva kumeeting nen'anga dzedu izvozvo vanondiuraya, vanoshamisika vega. Mishonga yavanourayisa vamwe kwandiri inoramba, nekuda kwokuti akandida ane purpose neni. Purpose yandinayo at the moment yakanzi building bridges. Vanhu vangani vakarapwa nekuda kwokuti inini ndakauya nevision yakazoita kuti security asu vazivikanwe vakarapa mhuri dzakawanda, vakabata zvikwambo nenyoka nechichi, nevision yandakapuwa naMwari inini.
vanonobva kuti mavision atsanganika aya anasekuru tasvu nemavision amwari zvinhu zvimwe chete. I will be controversial. Pambingo wandibvunza ndo statement yokuti ndaenda kwakawanda wanda. Kuchurch I faced opposition yekunzi iwewe uri kupromota ng'anga. Ndikati ko kana munhu aine prostate cancer orapwa neng'anga opora atadzei. Kana munhu aine shavi rekuroya oriita kuti ribude ritauro ndindakadya John Evelyn naNetsai nanhingirikini vese ava ndindakavadya achitaura ega. Ende chiri chokwadi zvotozikana nemhuri dzemumba mavo kuti munhu yandase anoroya obva adhilivhwa neng'anga. Zvakashate chii? Hapana chazvakamboshata. Mishonga yavari kupuhwa neng'anga idzodzo yakabva kuna Mwari. However munganga mune vamwe vanoabhusa mishonga yakabva kuna Mwari vachiishandisa midzi yakabva kuna Mwari vachiishandisa zvisiri izvo. Asi purpose yaMwari yekusika miti. Handiti ukatasa pamasongs angu akabuda handiti pandinorangaridza vanhu kuti Mwari ndimi nyakuumba munhu handiti pane vhesi rinotaura kuti ndimi nyakudyara maruva nemiti yese kuti rigonzi isango. Musango imomo ndokuri kubva mishonga yese iri kubva mufangos munhingirikini iri mufamasi handiti. Mwari ndiye akasika banana rekuti ndigodya randiri kuimba musongo mangu kuti ini ndigodya. Asi munhu ari kutengesa mabanana iye zvinezvi does not remember the creator who created the bananas. Munhu ane gold mine iye zvinezvi does not remember the God who put the gold underground. But iye zvinezvi got a car and houses handiti and does nothing to look at the society surrounding us even kuwoshipa Mwari akamupa gold mine. Handiti tinotenda vanhu vakafanana naScott kwane mabhora makambani nechi he is plowing back handiti to the owner of his gold mines. He is remembering kwazvakabva. But kana vanhu vakamuona zvinezvi achipa handiti vanoti ada kuonerero but ari kuziva kuti Mwari wakandipa zvinhu izvi. Vanity ndinogona kuenda ndisina zvinhu izvi kudenga ndogona ndienda mweya ndo unoenda zvinhu zvinosara pano pasi. Ndiani akavigwa neGD6? mukoma Sly mubvunzo yedu mubvunzo yekuvhara saka inenge yangu mvenge miri ndabvira kare nchiti miri ingori miri chete yasara saka uno ndo wechitu twatapinda pane wekupedzisira wacho. Ndanzwa muchitaura kuti imimi makanosvikonovhura sangano kuLuton. Machechi akaita sana Zayoja anosekwa zvichinzi vanenge vachiti we are in 100 nations ende pa 100 nations tinenge tichifungirwa kunzi kuLondon tichanoona cheche yevarungu chete but watanoona kuti cheche namukoma Sly namukoma Zigo maZimbabweans ari kudiaspora. Zvakakosherei kuti Zigo akaenda kuUK aregere kunojoina Hillsong kana kunojoina imwe chechi Bethel kana chechi yeko native chechi yeku UK kana America arambe aine machechi edu echivanhu indigenous. Zvakakosherei? Zvakakosha pakuti English is not our mother language. The church has got a responsibility to guard against the lost the sheep so that they don't get lost. Saka pakukutevera kwauri kunamatira ndosikuisa chechi ikoko ndiri kushingirira mweya wako kuti usarasike. Tiri kudaro nekuti pane munhu wekuti pakaimbwa neHillsong haapinde mweya. Pakaimbwa our God is not God. Our God is an awesome God. Aribzona forces. Handiti hazvipinde hazvisumudze mweya wangu hazvindisebedze pana Mwari. Asi zvikanzi Jesse number one. Handiti ndinonzwa kuti ndiri kunamata ndinonzwa kuti nhasi ndapinda chechi. Saka zvakakoshera kuti titeere vanhu nelanguage yatinonzwisisa inonzwisisa vanhu kuti varambe vari in constant communication naMwari wavo. Even when I pray Mwari ndimi munoziva vanhu vanondirongera hondo ndisipo. Vanhu ava vanondiisira minzwa munzira dzandinofamba vakadaro munovaziva. Ndiri kunamata kuti kana variko ngavabude pachena vataure vega. Ndiri kunamata kuti kana variko pedzeranai navo pahondo yavari kundirongera nokuti ina handina chandakavatadzira. Mwari anotambira munamato wangu nokuti ndiri kutaura nelanguage yandonzwa kuti zvandiri kutaura zviri kubva pakadzika pemwoyo wangu kwete kuti ndinamate nechirungu. Handiti Kweroti nditranslatere Mwari. My adversaries, Unenge translatere Mwari ka. Language iyoyo it's a barrier to our own people. So I thank the indigenous church that have made effort to go out there. Fogo has done that, Zayoja has done that, AFM has done that, Wisiri has done that, Mapostoli have done that. All indigenous churches that are able, they are
in United Kingdom. Vanhu vedu tiri kuvaona vachiungana ikoko nokuti Ishe Jesu vakainga vanhu vakarasika. Hatingati tavachengeta muno mutavadai voenda kuye backslidden nation and we leave them alone in the jungle. It is the responsibility of the church to go and look for those people and continue to give them the food that are supposed to have, the spirit, the food of the spirit, or the word of God continuously without ceasing. Yes, ladies and gentlemen, mukaenda pa YouTube channel ramukoma Sly Sly Media TV munonosangana nemasong amukoma Sly avakabuditsa mamwe mukatosecha ndeye 2 years ago. Vane kanguva vachitepfenyura kunyanya nziyo dzechitendero dzavanenge vachiimba, but gore rino vambotiitira something zviri different, vambotipa AI. Tanzwa kuti mukoma Sly avakabva mashoko ndeamukoma Sly chaiyo, but vaneka AI karipo. Tell us a little about music yamarelease this year and why you chose it to be quite different at a time that vanhu vane kaphobia kanenge kakuthreatenwa ne-AI imibva maiimpressa. Pandakatanga kuisa inini I'm biased towards chimurenga music. I like Thomas Mapfumo, vanajaha praise vachichi. Saka gospel rangu randinonyora zhinji racho related kune zvakaenderana nezvekumixa mbira nemagitari. Ndo ma first songs angu andakaita karikodwa naMono Mukundu andika. Then ndabva ndazo AI payakazouya handiti tiri kuona iri kutrend iri kuita sei. Inini wacho I did music technology when I was in United Kingdom. I've got that certificate of attendance because ndandabva kuno ndaproducer music. Saka I did a little bit further nekuti taiziva kuti zvakubva kuanalog, ndakarekoda neanalog. So I wanted to be able to have an insight or a knowledge of how to create music using softwares. Saka ndakaita zvana Cubase ndiri ku-UK pachikoro paBedford College ndo pandakazvidzidza. Now AI yauya. AI has made life very simple. Kuti ndine bhuku rine masongs. I think I've got about 26 songs zisati dzareleased minus these ones maybe takuma 21. Saka ndaona kuti ndagara ndikushaya nguva yekuti ndinopinda mustudio ndichiita se ndichinorekoda ndichibhadhara mari. Mastudios they are expensive. Vamwe vanochaja 150 per song. Handiti? But AI kumonetary value unobhadhara mari yako $35 per month and you record as many songs as you want. That's a plus. And then kana wanyora lyrics ako aya handiti unoaisa mucomputer iyo, waisa musoftware iyo I'm using Suno, waisa musoftware iyo handiti inozokupa futi a place paunonyora the type of instruments that you want it to write and the genre that you want. Whether it's reggae, you tell it my lyrics and I create a reggae song. Inodai ndiri kuzoda madrum rolls pandinonyarara kubva paverse ndichienda pachorus, create a drum roll. Kana pakanyarara instead of kuchisa drum roll ndoda kuti uise acoustic guitar, ndoda kuti uise lead guitar rine African feel from Zimbabwe. Anditi? So you do that, then wobva wachicreata. Kana yakuburitsira nobva yakuburitsira 2 within a minute ine yatokuburitsira masongs ayo, creation yayo yayaita. Then you listen to it, iri kuenderana nezvandakanzwa mukati mangu inini. Handiti vazvona iri padhuze here nazvo. Wobva uona kuti okay, we are in a modern world, the people that we want to reach out vanodambira here nenhingirikini at a lower level. Uptake yangu yemasongs ekutanga haina natsotorwa zvakanaka. So ndakati let me try because tiri kuona zvinezvi kuti ndakainamatira nyaya is one of those songs yakunda vanhu vanoswera vachiriesa vachinyora masongs vagopinda mustudio vagobhadhara mazimari vagonogadzira zividhio iri zviri pa5 million plus. That's an encouragement on its own, done by a Zimbabwean for Zimbabweans. Iri kutaura Shona. Saka AI iri kunzwa Shona. Handiti? Pamwe pacho inogona kukupa ma-suggestions. It's up to you to embrace them or to say no. Saka AI is available and it is there to stay and it's cheaper. And I would want to encourage producers, vanema music record companies, kuti vaitore. Kana vaitora vai-embrace, it will make life easier for you ku create a music. Then iwo zeisawo human feel yako yautaura kana unaona kuti lead guitar chete harisi kubuda zvakanaka woisa iroro. Ma-vocals acho ari kubuda ipapo inokutesta yega, inokuti recorda voice rako shoma just about 60 seconds. Anditi Mwari ndiminyakumba awo ivu kwakufemera mweya
kuti agonzi womunhu hapasati pane ma-instruments ndini ndiri kuimba asi ma-lyrics ndaisa mucomputer then conceptualize your voice yobva yakuverengesa zvimwe zvine same voice rori kuti verenga at a high note anditi iri kukustada voice rako yoita sei yobva yaita it's not as perfect as your voice but it's something that people can listen to voice iroro riri padhuze nerako asi rinenge risiri chairo rakuita se rauri kuda asi unokwanisa kuti warekodha kudaro pane facility yekuti unokwanisa kutoriimba voice rako uchiisa pama-instruments iwayo roita voice rako chairo nekuda kwenguva hatizokwanisa kuwana time futi yekuswera ndichirekodha ndichita sei time that we have found is to be able to create instruments, the arrangement and the vocals tichiita sei tichienda tichidaro Mkoma Sly tichivhara promoter music yenyu. Yes, paSly Media TV nepaTikTok munokwanisa kuenda ipapo munotanga challenge pane 4 songs dzataisa imwe yechi5 haisati yaita sei haisati yaiswa mukasvika ikoko munozvinzwira mega music yatakapuwa naMwari kuti tikunyorere inoencourage kuti vhangeri raMwari rirambe richienda tirambe tichidzorana nemashoko anobuda muministry of music enda ipapo munotapirirwa kuTikTok munoita challenge ikoko tosangana zvakare tiramba chikupa yakawanda tingafe tisina kupedza kuarelisa go and enjoy yourself and remember to subscribe and share the programs that we do on our Sly Media TV including those songs. Thank you so much. Ziwanai. Mkoma Sly. Maita basi. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteto anazigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise anazigo panopera 1 week vachikuposta anazigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pasocial media lokubatikadare anazigo. Ladies and gentlemen, it is very, very easy to forget the grave sides, or rather say, pakaradzikwa vadikani vedu vanenge vatisiya, mostly because tinechangobva mudzinhamo, tinoenda spenda mari yakawanda, uye tine ma-school fees, tine ma-rentals, tine ma-troubles of life. Saka vadikani vedu ana baba, hanzvadzi, madzikoma nambuya vanenge vari kumarinda, marinda avo anongokanganwika osiwa achiparara. But as you are watching this video, I'm here to remind you that it is a good thing for you to build a resting place for your loved ones who have departed. And we have got a partner in doing that. Vanonzi Dreams Granite. So anotigadzirira maTombstone, one of iri ramuri kuona iri randakagarira nemamwe mazhinji avanogadzira from as little as $250 to as much as even above 1,000, a design of your choice. Rinokommunicata zvamunoda nemoyo wenyu. Unokwanisa kunyorerwa unzi a father, a mother, a grandmother, whoever it is, kana kuiswa picture rinenge raka-inscribwa in the granite stone from Dream Granite. So abadei panhamba iri kubuda pascreen, moita ma-payment terms kana muri vanhu vasina cash, but kana muri ngoda vanhu vanongoda ngobhadhara ka1 in a very, very short time anenge vapedza tombstone renyu, kana muchida rengosvika muchinyamura rinenge riripo, kana muri vanhu vema-layby zviriko futi ma-deposit etc. Munovawana parugare bus stop, kungovafonera maburuka parugare bus stop, munotopaona munovamangovaziva. Contact them on the numbers that are showing on the screen and you will be good to go.